camera. Hi guys, kutomuka huko. Hi guys. Kutomuka huko. Kundabva kubasa makusenga. Ndahandikarara. Kutomuka. Ndamuka ndobotanga ndanotumira vanhu mafuta izvo ndotobva post office. Tobva post office ndobotanga ndanotumira vanhu mafuta avo. Kuitira kuti mangwana weekend andiyokwanisi kumatunda. Right guys, masquera say guys, how are you guys? I hope you are good. How are you? Hi Rudo, my person, how are you? My favorite person, Rudomba, you are. How are you? Thank you for the 50 stars. Thank you, my sister, for the 50 stars. And they turn. It's my time. Because you know Tinimbota Rush and Tinoda and it. You're not going to pindure it. You don't want to pindure it. My video is except papa ita doctor papa for a dismount my video ndi now. Not what I'm pindure. And it took not and it took it. Yeah. Not and it took it. Kaita paya. Ndakaita unge benz kunge stupid. Not and undi took my video ese ako ese kana kapenda kazo delete waka delete kwa now. People didn't never know I call it my videos. Why? I've got them because there's a chama shandisa. I knew I was going to use them somewhere. Thank you, Jicha. Thank you, my dear. Thank you very much. Need 250 stars. You don't want to dip into it. I could see such a chorus. I should not such a zizo. Who can know Shakanaka? Not on dip into don't took. Not on took. I'm ready for you. Nanduquiti push out the nature. Shruti. Hi, Tawanda. How are you? Tawanda, how are you, my brother? How are you? Hans Peter Starpat, guys. Hans Peter Starpat. Take care of me, guys. Ndimbo muipisa usekuндipisa kwakaita mwedzi ere guys mwedzi wesa chindipisa mwedzi uchindipisa iwe mwedzi uchindipisa Freddy. Today is your day, it's your shining day, it's your time to shine. Shine Nana, shine Freddy. Right, we are guys, fambai guys, hande guys, hande tine ibvengendenge. Tsana ndakamira zvangu Friday imvengendenge. Toshishokondi yabona zvokuita zvima video ka anditori na patience zvacho nezokura machiwana rikaindi zvitaure ndinyatso zvitaura ubva yatso ndipindura tobva tapedza ma sports. Ubva yatso pindura chinyatso nditukirira tobva tachipedza ma sports. Yeah. And they guys, and they turn guys tap 141. Hands please somebody. And what I get the chichinja kukunda udzoke umutege wozodzokera kuningikiri ku account. Tikato mira number ishike pa 300. And they tinenya dzakati o. Tinenya dzakati o. Toda kuti tifambe nadzo laspa mvengewo. Toda kutanga nayo iya Freddy. Kana totanga nedzimwe totanga nayo yako. Iyo yako Freddy ndoino toda kuti tangwe. Because sekundipisa kwa wakaita payaka. Wava ngutombo tsama kana kudi ndombo kuipisawo. Ndombo kuipisawo. Maybe yave my journey to healing. I don't know. I can.
azitohla copyright kana chidhori hachina copyright ndolombayiwa chidhori hachina copyright chidhori hachina copyright igwari wakazviziva izvozvo chidhori hachina copyright chidhori hachina copyright sama chida kuita chidhori you do chidhori hachina copyright chidhori right I hope maswera boga isi zvamunozivawo kuti chikomana ichi chakandipisa anzi unblock me uripo one Valentine you are here one chakandipisa mwedzi wese chikomana ichi chichiroveregwa maoko chikomana ichi chinzi famba naro zimbuya iri famba naro zimairi guys ndakanyarara because not kuti ndakapusa anzi ndagura chiri ndinenge ndichiavoid ndaendera kuzoku unblock wabatsirwa mama Rasta wabatsirwa ndopana ndizoku unblock azvi kana wabatsirwa unokuti nhumbu yako inenge isingatidi zvinochituka kaisamwe taakura BP zinozoshuta wandituka nekutukwa nemwana unenge usinokanganisira zvinogwadza especially kutukwa nemunhu unenge guys ini zvotenda ndiblockika kutukwa nemunhu unenge waunenge uchifarira hazvingobudi guys kutukwa nemunhu waunoda zvinganditukwe nemunhu asina basa wandozati uyu munhu akatondimaka obvious hamanje ndo expecta kumunhu uyu anotongondituka because akandimaka kwete kuti munhu waunenge uchitofarira uchitoda nemwoyo wese ongokutuka hazvimake sense guys inini I will take it personal hazvimake sense because uri mutechiti ndechitoti moyo musati moyo guys chinhu chinodisappointewa so hani mazvona ndikandiku unblock hangu mama Rasta sezvo wangu ramba chingotaura papublic apa let me try to ngeke papage dzine rubo yakablockwa here tinoziva ukweka ndinoona kuti ndingakuwana here usatoda kushandisa mama Rasta enai nditokuwana alright ndako unblock but ndina bank account please zvinjotunga ndibvunza Natasha panapa saka ndingati kudii ndiri palife sure what can I do ndiri palife ndiri palife ndingati chi aiwa kunditukwa kandituka kuvala ndinatombozviona ndakatoita kuudzwa nevanhu vakanga vakatobva kudiaries vakatokuona vaitotevera padai uya kokoko ndivakatonditi ko zviri kufamba sei ndikati mati kudii zvikanzi chokwadi ndikati haakana ndakatoramba ndikavigirwa clip kunditukwa kandituka zvako kunditukwa kandituka usadaro mwanangu chingoti handi sorry chete kunditukwa kandituka clip ndakatopiwa nakadzi vakuru chaiko ndivakatondipa hanzi nai am I allowed to comment nasipakwanisa handiri kukomenta naisi kusipaka handiri kutokomenda right so guys chikomana chinonzi Fred ichi ndochanoda nditaure nezvacho nhasi handitika Fred ucho mukomana munoziva kuti guys akanditira mwedzi 3 weeks or mwedzi andika achindituka reason yekundituka guys meseka inotosekesa reason yachona andirambe kuti neni ndinotadzira vamwe vanhu ndinotadzira vamwe vanhu but ndosandina dzimwe nguva inini handingopinduri zvekumhanya handogona kutotukwa nomwe munhu kandi katongozvitalet slide ndotogona kuzvitalet slide ndogona kunyarara because pambakiniziva kuti takatukana ndakatoporonga I keep quiet hanimona but ndakatukwa nemukomana yaya guys 3 weeks to mwedzi kusvika zvaaffecta mwana kuchikoro akatuka mwana zvakaaffecta mwana kuchikoro ipapo ndopakuti ndinotambe ndakakubatirira ipapo wakatuka mwana wasinambobvira wakaona umuzivi Shakira iwewe you don't know her antika mwana wakatuka mwana wasingazivi iwewe ukamudzira chihure ukamutuka ukadini wasinambohura naye mwana and by that time she was 17 angasina kutombosangana ne-18 antika anga less than 18 uchichitukirira mwana wasinambotsvaga kana kumbobvira waona kana pasocial media one day ukamutukirira zvisingaiti antika vanhu vachikuomberera maoko uchifamba nebhora vamwe ndivo vaikumisa antika uchiramba uchichiregai ndifambe naro because wagara hudziki ndiri kurangarira kuti ndaitokumisawo pawaituka vanhu but wairamba wakatuka vanhu vakawanda iwe vamwe vacha nditodi kumenchena mazita because vakandidisappointa vakabvuma zvetogwa naye kuti tikutumwa asari kutumwa namene guys at some point pane vanhu pane vakabhiliva kuti nini ndogona kubhadhara tsoka kune vanhu kuti anenge anobhadhara tsoka vaiti ndinomubhadhara ini kuti atuke vanhu vanimona but kana chida kudza ichokwadi ndiri kuzvidzokeredza murike chingani ndini munhu aimumisa ndini munhu aimumisa daily kuti hautuki vanhu ngaticheke I came up nemacreative ways zvamuri kuona anoita zvese izvo ndinava neidea ndichizama kuvhara nyaya dzekuti kutuka vanhu ende kana mainyatsokuona paitukwa vanhu manga musingaoni comment yangu manga musingaone comment yangu pese paimhemedzwa munhu manga musingaone comment yangu but
tora mabullets ake ini kuchinzi ari kutumwa. Ina ndifunga kuti ndingatuma munhu kuti nditukire ningi. Handisi type iyoyo guys, because ndinonyarara. 1 ndinorespectawo kuti age handimaona. 2 ndinozonyararawo ndorespectawo kuti ko vanhu vanondifonera kuti kudii diaries ipage ramunozati rakamira sei. Handika I don't have to explain again. Saka nditaka kufunga zvezvo kuti ndine vana mai vangu chivanin'ina vangu vanobva manyasisimeri ndaizo ndinorespecta izvozvo. Therefore mazano ndinototukwa kazhinji kacho unonyatsozviona ndakanyarira kuti zikutonge singazvioni. Hanimona kana usatozviona ndio ndinongobhuka ndoita move on. Hanimona anditopinduri. Akaita mwedzi achiita masters. Akaita masters munhu uyu nezita rangu. Ndichitukirwa mhosva yacho muzati chainditukira chacho raka ndochinyanya kundirwadza zvokuti chakasvapa kuincluda mhuri yangu yese. Mai vangu nababa vangu vakasheka kudhara. Handika kudhara vakatukwa mabhonzo iwayo vari muguva vasingatozivi vacho vakanzi vadrow rough sketch apa kuti vakaita sei hatovazivi. Asi akavamemaidza akavatuka because yanga iri nguva yake akanga achifunga dari kuita achiwana masters nezita rangu. Handiti masters achiwana kubhadhara rent nekuti munhu anoti munhu irombe ka Fred irombe animoziva kuti irombe pana pakatowira akatoona mukoto wemari akatowira kuzopema pano. Hanimona right ndakatukirwa kunzi maitirei live papeji zvatiri kuita izvi papeji pangu peji rangu kwete rake ndiri kuita live yangu so maitirei live ini ndichida kuita ndichipinda ndichiita snapati yangu iwewe manje wakundikontrola kuti zvakati ndaikurespecta ndinoziva kuti hauna maviews ekudaro saka pawaiti waimukwanisa ndodawo live ndaimira kutaridza kuti chero wangu uri mwana mudiki ndaikurespecta. Handiona ndaikurespecta uri mwana mudiki kudaro waituka ndikupinda live chinoida kupinda live ndatopa ndoti chipinda ndiuye ndijoine. Handika maviews auyewo kwako because ndaizviziva kuti uri rombe uda kubhadhara rent. Handiona haugoni kushanda haudi kushanda uri simbe ndaizviziva saka ndaibva ndamira ndozviita munhu anokuvenga izvozvo ndouya kwako ndokwira palive yako and inove yaizotitukisa namunhu achiti ari kutuka vanhu sisimeri ini ndaikurambidza. Handika woita live dzako upedza ine zvinobaya life kwangu kana ndobva ndatosiya zvemusiwoyo. Handiona ndobva ndatosiya. That's what you did. Ukafamba neni uchioneregwa vanhu vachikwira kumalive kwako vachitaura zvakasiyana-siyana. Handika ndaive netimu rangu ragariko ini ndikatobhloka ndidzokeri kumasure ndinotozongo-unbloka kuti ndaregerera zveshuwa because handigoni kuzoita chigumbu especially nyaya dzokuti munhu anenge asina mbonyanya kuzodzikisa handigoni kuita chigumbu chekudaro ndinozongo handimazvona. Saka stapati yanga iri stapati yechi2 guys yandisingazivi inini handisina kuudzwa stapati yechi2 ndo yandaitukirwa inini right. Munhu uyu imimi team diaries muri kuziva kuti takamukontributira ini ndakauya pano vamwe makabvisa mari madiaries tichikontributira kanaka. Handika tichikontributa kanaka kuti akwanise kuti timu tichimwana chinda kuroad paya and zvimapichi zvekizvo zvimwe zvaaita kuti chigosti ari kurodhuko. Handimona ndikawatsitsi samai vaida mwana. Handimona ndikawatsitsi ndikati guys wonai regai wavadhimuna chiti munonokontributira vamwe vanhu kunze isusu pano muchitisiya regai vadaro shuwa. Ndakasiya mafeelings emamwe madiaries ari pano ndakasiya vamwe vanhu vanotambura vangu ari pano vaida kumari iyoyo ndikati ari kumira kurodhi hakusi safe uko. Handika achikwirwa nevarume akaisa foni apa vanhu vachinzwa foni. Handimona foni iri muhomwe. Handiti tichiziva kuti zviri riski noti vanhu vakaziva kuti murume vamwe vanogona kumuuraya tikakontributa mari pano tikamupa mari tikamuti chitanga zvowati unogona kuita mafuta chiita zvemafuta urege zvokuenda kurodhi. Apa ndobva ndizanga ndaona saluni amene kwanga ndaona saluni kuya antika akaenda apana kwazvakaita hazvina iwewe wagara ungonishavira kore chihure. Handi pese pate kwamara unabvira wakazvitaura iwewe ungatoinda kurodhi kudhara. Guys ndiudzewo makambozvinzwa here pese paitaura kuti makaninisa kunikikiri ndini kana kuti ndaienda kumalive ketichiwirirana ndichikwira zvakanaka andatisingakambozoti mupfungwa dzake ndini munhu akamaisa kurodhi. I didn't know that unless maybe madhimini kana maiziva madhimini ake maybe ndimi maizviziva. Never again akandiudza ini kuti simeli muri kundipeka kuti muri kuya because remember kuti paienda kutouchline hatsi 2 years ago kukonana takakonana this year pane 2 years ka handizana kubvira kandiudza kuti ndakaenda kurodhi kuda kwenyu akazongoti takonana handika
atanga undituka ndopataka kuwa wedze kuti makambi endesa kutouch line. I'm like ndakati touch line how? Zvakandinetsa. Mwapekutanga ndakati no i-content. Hanimona. Ndinofunga chikone ndokutanga. But pakana pachizvokorodza. Ndepandakazomubvunza pana kuti iwe kana uchida touch line norevei zvikanzi nokuti mimi pamakaudzwa nakudzi. Mind you guys. Ndrugara muno mumba nemunhu amumzivi mamonera pandiri mumba mangu muno. Andika mamonera mumba mangu muno. Mangwana munhu ye oya kwauri okufonera kuti iwe ningi nono zita rako riri muhari kumba kwasimeluko. Unogona kuzofunga paya patomubvuma kuti munhu uyu kose angonanga inini. That's exactly what happened. Munhu akandifonera akati Simeli kumba kwa Fred kune hari irikoko. Munhu anda kwakabuda nyaya dzakawanda 10 yaya guys. Dzandakuchitaura pano nhasi. Andika zvikanzi munhu uyu ane n'anga yake chinzwai. Ndakuda kuti chikuzaira kunyarira kwangu hazviri kuti ndisina chikutaura guys. But ndogara munofunga iko zvinoma kuita mchindiza because indonetsa kustart. Hanimona vazhinji vakati varamba vakanyarira because ane something chombe pavari. Varamba anditauri nenguva yenyu guys. Yamunenge mchititaura mutakamira response anditombotauri nenguva yenyu because andisi kuzombopuwa pressure in social media. Ndakambozvita zvepressure izva zvinokwa zvinokusvika. Iko zvino ndinonyatsa kurega vanhu chombe narrative yamunayo because hazvichinji chinhu. Hanimona vanhu vanova narrative yavana ndakatoignore chiza chokuti ndakatochila down muchifamba narrative yamunayo nichokwadi ndichiziva ndakanyatsa kupaka kana ndazofunga kuti let me talk sanhasi kana ndazofunga kuti nditaure ndozotaura. Hanimona and mind you Fred I did not join kuti nditaure nezvezvi because kune vamwe vanhu vari kukumemaidza no kwandiri nini kana zvona ndichitaura ndinotaura ndakazvimiririra. Hauna mbondona ndichienda kuti ndakwenda nokutukira kwenda kune platform kunokumemaidza nakudi kura kuti handikutyi Fred ndinozvona kura kuti handikutyi but chizvibvunza kuti panga kanyarara chindituka vaindityaini because iwewe waifunga kuti ndikukutya pana ndakanyarara you thought vari kunditya ukashaina uchiumirwa mukuona masters ukabhadhara renti iwe ndafunga mwedzi woyo ukatenga chikafu chako grocery nezita rangu. Handika ngwani hauna kunyatsa kufunga kuti but mai ava zvandakakuitirawo zvakanaka hauna kuzvifunga iwewe. Wakangona kuti vaitirei live papeji pavo ini chidata stapati. Ukauya netheory yako yekuti inini vakanenesa kutouch line. Kwani singazivi kutouch line kwacho ndekupi ndoza kuti wakaenda kutouch line ndaingokuona inyamheno uri murodi tichingokerawo navamwe handadoziva kuti mfungwa bako Simeli ndowakwenesa kutouch line. I didn't know that. Kusvika kuzozvitaura ukana kuda pachipodcast chechinherera uko uchitaura kuti hanzi ndifika kavaregerera mai vaya kutoita kutowana magatsi ekushama chimuromo chako chinodya misuri yevamwe varumecho uchitaura kuti hanzi handifita kavaregerera simai vaya nokuti vakanendesa kutouch line. The nerve bitch yekunudza kuti handifi ndakavaregerera mai kungezifu wakambondiona ndichiya kuzoti newe ndiregerere ndinokumbira regererwawo ndichideiswaga. What do I want from you? Possibly chandingada kwauri iwewe chingave chi pandakanga ndiri mukati mopenyu wako swaga ndikudzokorodza nhasi pamberi pevanhu. I really deeply loved you kutaura chokwadi kana ndichinyepa kudai so mumba mangu makaita hondo nekuda kwekanaka guys. Mumba mangu makaita hondo nekuda kwekanaka ndichinzire murume wangu unomudiko munhu uyu unomudika munhu aka asi munozati ndini handimbonzwi so anombonditsiura ake pamwe panhu kandichita naro. Hanimona but anozoti ndakakuti chi ndikunangana musi wakasungwa kanaka kwarari aenda kunodena ega the guts yekunopinda mushopu yemunhu anti kupinda mushopu yemunhu kunosvika kuti ndauya pano nenaititirene ukasungwa ikoko anti handina kurara. I didn't sleep that night because the pain came to me straight ndaitofila kuti ngadishakira sungwa. This is the love that I had for you and handinyari kuzvitaura and handiri kuzvitaura because I really loved you. You stupid boy. I really loved you. You are a fool, Swaga, you are a fool, Fred, you will. I really deeply loved you. Nusaka ndai nyira newe, nusaka ndai tukwa. Anisika, nichitona bullets zako yo. Nichimema izwa. Nichikoti, come on. Mwana kuzama kurarama. Ndaiti ndikafunga history yako. Ndofunga makorono tu nao. Ndofunga kuti bati ijiji. Ajingo pa, kune something, inini I could see kuti, kune something, childhood trauma yaunayo iri kukutrigger zvinhu zvawaita. I could see but ungori munhu asingaudziki ukada kuudza vanhu kubuda kubaya live kumboti ini ndinonamata ndasi ndichiri kunamata ndiri kutonamata kuti Mwari vambopusha mweya wako wakasindimara iwoyo mweya wako wakaora mweya wako
une moya hati yeblack, une moya weblack Swaga, une moya weblack, une hati yakasindimara. Unoza iwe nemuroi 6 kudai munokukidzana kudai kudai unogona kusabuda usiku kudai handi achahuvatika iwe usiku. Saka mese munenge muri operation night shift. Handi ndo zvakaita mwoyo wako. Ndikuti namatatu mwatomboyerodza mwoyo wako umbobuda uchara chokwadi uchimboudza vanhu kuti vediweka ndakavamembaiza ndikazodai asi chokwadi ava mai vaindidzora, mai ava vaigwaneni kuseri kuti usatuke vanhu, ngaticreate content. Let me help you create content. But ndaituka naona singazivi kuti ndinomira newewe. Ndaituka admin team iyoyi yakambondipandukira kati munomudiko Swaga. Ndikati vediwe munozati what a heart wants. Ndinongomufarira. Hanimona ndinongomufarira ina ndigona kusema vanhu. Handisi munhu anogona kusema vanhu, handisi munhu anogona hazvisi zvandiri. Ini ndinokwana pese kune vanhu vanonzi vakashoreka ivavo ndoko andotoda. Kuna vanhu vanonzi vakashoreka ikoko nokuti munhu and remember tiripo pakubatanidza vanhu. Hatipo pakusarudza vanhu kuenda kuti chi. Handimona we are not homophobic. Antimazvona tingori vanhu vanobadisa zvina platform bedu pane vanhu vese vachidiudza vana havasi makuhwa kandi kuita vari mukcomment section. But what did you do? Vakagona kudzoka pika vakati mai makazviona taikuudzai hamunzwi, taikuudzai nezvekamunaka. Chionai nhasi pamavi ndiri mwoyo wedu urwadza muchitukwa uku. Handina timu raigona kuzokutuka Swaga because Diaries ine vanhu vazhinji vacho vanhu vakuru. Vazhinji vacho na vanhu vekuti pana patinombopota chidzorana. Saka ndichodza kuti macomments mukadi munoblock. Siyai zvakadaro murege afambe nenarrative iyoyo. Anda kubhiliva ngabhilive ngakutaura. Right. Ukanditi makabhiliva kuti ndakanzi ndine nyoka ndikamabhiliva imimi muri pejombe muno munhu mukuru vanhu vakabva tozvitora vanhu vakandidonhedzera pasaka sandisapota vanhu vanga kundisapota ndakabva naenda kustreet ndandisina choice. Swaga pakadzisapia kuenda kunohura kuMpumalanga iwewe. Handika tisingasakoni pasocial media ndini munhu wanakakutsvaga. Ndini munhu one akakutsvaga kuti Swaga akaenda mwana yakaenda kupi. Remember pakadzisapia Fred uchinda kuMpumalanga una munhu wakaudza iwewe. Ukangoenda awel. Ini ndakataka kutsvaga kuti museku yako maivina nani. Ndikataka kufonera vanhu kusvikira rimwe hure 1 razvo nditi Swaga ari kuno ndikati kana anya kunyarara Swaga angambonyarare ndobva nditumira picture yako uri kuMpumalanga iwe. Ndipo ndakazodza vanhu ndakaudza vanhu guys handisina kudza iro Swaga ari kwari right ari kuMpumalanga handisiri ine because ndine mwoyo woumai iyo mai yaunoti ngomwa iya ndine mwoyo woumai ndakarwadziwa ndisingasakoni kuti mwana yakaenda kupi. What's going on? Tinero munhu akafa. Ndikakutsvaga kusvika ndakuwana. Waiti uchitamba kanindo ndaijoina chitamba kanindo kunde benzi. Ndichizama kuti maviews akwire. Guys amuzviziri. Ndichijoina chitamba kanindo ndiri kuside. Tikakwira pa screen yake. Iye achitamba ari apa ini chitamba ndiri pa side. Tichita entertainment ndichizama kuti asiye zvokutuka vanhu. Anditi but wakanditi sina kukwana. Right. Ukati ndanyepa nditi kwazita mazvita auya ari kutaura the same thing kuti akataura the same thing kuti nyoka yanga iriko. Anditika yanga iriko. Mazvita is saying the same thing again. Andizivi ndio munhu wako boyfriend yako akudzoka futi zvakambotaurwa futi nemwe munhu akudzoka kuti guys hari iriko. Mazita sisimeni makampa gown remuchato akasvikanza kariwecherere akazodidi hameni kana wakantarisa waitofunga kuti ndinoriroya ndokupa ndichikuroyere nesaka une icha ndikakuroyerawo chero chii nhasi ndaita muroya nokutobata mushonga chaiwo ndingakuroya one chekuti ndikuroyere unitorine nekuti pachako chero lakira chauna utori nemunyama zvako utori nemunyama saka ndokuroyerei nokuti pachako une dhimoni une mweya uri pauri wokuti unodzinga vanhu vakakomberedza. Pana mai vandaona comment yavo makuseni hanzi mbuya nehanda something handizivi mai vavo ndivaziva chikusapota zvokuti do handika mai ava ndatoona kuti vari kubatikana nezviri kuitika but vanyora comment handisi kuti screenshot andaona vachikomenda akanti vachikomenda akati handisi vanga vari vachitaura pana munhu ati uri kurira here mai ava vakati kurira for the wrong reasons. We are very disappointed. But my have a very strong supporter yako. Kana tanzi pia nenda tanzi anchazo zazita. Andona. If very strong supporter yako mai vangu. Kuna kuti pachawo chako avasi kutofara uri zviri kuitika. But vane vachitokuzama kutsura vana. But iwe haunzwi. Antika. Ndida kuverengera list yevanhu vanokuvaka kutadzira Swaga.
ndakuverengera list yona kutadzira Fred anditika sisimeni muroi mukuru wakutadzira anditika number 1 Louisa muroi mukuru akakutadzira anditika unotadzigwa iwe Agnes admin wako muroi mukuru akakutadzira anditika chidhamu muroi mukuru akakutadzira ndazongosfara nhasi nchiwa muruzhambo unombozhamba wena kandi unozhambawo kudaro nai Fred unotozhambawo kudaro kuchemera umwe kuchemera umwe warume kudaro kuita kuzhamba ruzhambo rwemhando yapamusoro kuita ruzhambo rwemhando yapamusoro uchizhamba naiwe ko zvaunozvita munhu akasimba wani zvaunozvita munhu anopedza masports wani simba rako rakawandira uku sehove uku rakawanda kumuromo kune hove ndombosvuka ndikadya shupu risaka kubhogomura paya paida kurova ndakakurega kambokudisciplina ungade uri munhu kwai unoziva kuti ndinogona kukawadha chaiko swaga zvokutodaro zvokuti unoisema South Africa iyi unozviziva here swaga zvokuti unoisema South Africa iyi kuisema chaiko unondivenga zvokuti ndizonyatsa ndivenga ende pasito chaunondiita unongozondivenga zvokuti ndivenga ende chekundiita panenge pasitorina kana kuri kutaura wave kumwe une kuti zongotaura zvako ende hazvindichinji chinhu sezvawakaita mwedzi uchitaura paya zvakandichinje hapana ndakabhadhara renti yepano pandogara ndotobhadhara uri kuowa iwe uri kuowa kuda 10 months here ameni dzerenza uri kurugara mahara parugara because wakamirira masters evanhu kuti vanhu vachizokupa masters uchiipisa vamwe vanhu masters ako unomawana tiri kuipisa umwe munhu iwewe asi haudi kuipiswa iwe unotaura uchiipisa umwe vanhu tasvika natiri pa400 pana chidamutamapo umwe ndiani Tete Masvanda ndakadzora ndeo unozviziva swaga iwe kuseruko Tete Masvanda vachitotaura kuti inini famba indabaya live izvozvi gondo yakanisa unoziva iwe asi wakanogara mava Tete Masvanda iwe vakakupa komotini vachikupa chikafu uchidya mazaya Tete Masvanda iwe uchidya kudza Tete Masvanda uchisurira machira Tete Masvanda iwewe uri kumba kwa Tete Masvanda iwe asi wakati wabva kwangwa kuda kutaura zvisina basa iwewe wakuda kutaura zvisina basa uda kuwapinza because unoda kutonga unezera Tete Masvanda iwewe uda kutonga munhu wese isusu mambuya waida kutitonga ine Tete Masvanda vakajambuka vakati kana une zvoda because wakaenda kwako ukavarekodha you recorded here mumba mavo the guts the nerve to record someone akupa accommodation mumba make ndipo unoti unokwana iwe cheko chakunyatsa kwana cheko chako hautorina right tripa 5 ariti umwe ndiani nubu akakuipisa akashata nubu umwe ndiani guys neoreka akashata list isai mchinyora guys Tindo akashata umwe ndiani iye ketina cheyo kabotina yakashata take maititi vakashata umwe ndiani guys umwe ndofunga almost maningikiri ma bloggers akawanda ose ma bloggers ese ndofunga unochomati akakutadzira ese vanokutadzira iwewe ese vakutadzira iwe ndiwe munhu ari right vese vakutadzira munhu wese kino vakutadzira tese iwe ungori bo uri right because unozvitoka kana wakasimba uchizviti wakasimba wakapinga sekutaura kwaunoti wakapinga simba rako rakapera muromo wako wakatesvera kudai sehove yakamedza Jona anditika uchitaura mazita edu uchitaura mazita evabereki vedu uchitukira muromo wangu waitukira unomziva iwe wakabuda uchirekodha vhidhio rakaita 6 sam 6 uchikwirwa nevarume 5 iwe une vhidhio rawakarekodha ukanikisa wega hausi murume saka kana waizonzwa kuti wangu akaita 3 sam kana kuti akaita 4 sam kana akaita chaishamisa chii hasi murume iwe hauna kuzviita wakatorekodha chaishamisa chii kana akazviita chaishamisa chii chekuti wakabva wada kutowana content nazvo wai unotaura nezvake unomziya akusvikire izvozvo akusvikire baba bako izvozvi dadhisi tinayo kakaunogara tokuziva saka isusu ndisi vanhu kana kune munhu anofana kugara wakagoba pasocial media ugara wakagoba muchembere unono because ndinogara ndiri ahead of you ndinonyepedzera kudzungaira zvangu dai ndakanyarara swaga anditika ini ndine information ndouna machinetsekana tsvaga information ndine ndakachigarira kuti giga because iwe ndakatoita muvengi wako the moment you involved my family pawaindituka ndakaita muvengi wako you became my enemy ipopaya wafa ungotuka inini wopedza neni wafa ungoudza zvaundoda inini wopedza neni iko zvino kuna maya tete vanonzi teta
Anditika vakanga vachikuzo waizivira kupi iwe 5 star hotel. Waizivirepi? Waizivira kupi 5 star hotel. Ndege wakanga kumboikwira iwe. Kana passport waive nayo. Hanti ungo gagadziswa passport na mai vava. Uchikwezwa ndege na mai uchida kuma holiday. Munaida kukwendesa ku Dubai. Unokuziva yo ku Dubai. Wakamba kunanja. Wakamba kutsika ku Dubai. Munhu anokutsa mari yakadaro yekuti akupe kungokutadza rudo maya vakangofa mshuwa ndo vakangofana nawo neni vanga vangokudawo nemwoyo wavo handivazivi hangu mtetera handika pati vavakangokuda nemwoyo wavo handitika vava vakangoti maybe musociety ngochani dzinotarisirwa pasi ngochani dzinosekwa hadzidiwi handika riganisawo rudo rwangu ikoko for a change vakatanga kudai inini sengochani wakanga uchirwadziwa pawaitoona kuti vari kupa masters kupi kupi ndandiri kulevel user nezinoka wakanga uchirwadziwa kuti vari kupa masters kupi kupi wona kuprinta vai kupa masters vai kupa name account and vai vanopa munhu wanoda imari yawe ini zvemhere pa commercial break andina mhere yacho ini andina ini mhere luza nditumire mhere yacho ku WhatsApp titechita commercial break kana ona nditumire ku WhatsApp ndinganditumire ku WhatsApp andina mhere yacho ini ndangoiwawo ndaiwa chiplay wazulo kwa Luisa kwina nditorina Luisa ndari mo nditumire omere Luisa ku WhatsApp titechisa commercial break. Nditumire andina uya acho andina inima audio yake ndanchingoma kama wakasuluizwa kwa chiplay wane zulu. Hanimona. Unoda kunzi munhu wese ingochani murume wese kuti ingochani. Unoda kunzi murume wese you feed your ego. By calling every man ingochani iwe wakarana wavantu unomziva ingochani chidamu damu ingochani unomziva masepe ingochani unomziva divana ni muchibatani ingochani ndio muziva murume wa mama rasta ndakarana ingochani naiwe chero varume vachona chiro vachida ngochani vachiona imauri naiwe mabonzo zvao mabonzo ekuti unotobaya chiro kwakotanisa ni vari kwacho unotobaya varuma vachidei pauri naiwe Fred vachidei pauri wamboine kuta Mr Beyonce waita Mr Jay-Z here zvokuti watozodiwa nevanhu vese wauchida kuti murume wese akufure nemakumbo ako iwayo hutanda ihwohwo wauchida kuti varume akufure nemakumbo mako why varume vese ingochani kwauri wewe angotaura newangoda ngokutadza urudo ingochani angoda ingochani angoda ingochani munhu wese ingochani nokuti iwe unofila bo kuti unzi makawanda uda kuisa munhu wese muklasi yeungochani in the process you destroy munhu pawaitira zvokuti uyu bhuru wako chidamudamu wakakaura chidamudamu wakakaurawo futi iwe ndio mnakakaura unoziva kuti wakanga uchihakira chidamudamu wakanga uchihakira wakambandiposa wainededzaonesera kuti merizizini chidamudamu ndisina anaguvhena ini chendo dzangu anaguvhena katukana newe andina guvhena katukana newe chidamudamu kana one day taingwanguuyawo uchida kuzama kuchita pisi chichi ndikangoramba kuti you know what stay away from this nyaya but ukazodwa kunditi merizisi wakunditi kwaichi rekunhukirima inodzichiwe dhirera rekuzanupf chanza nevanhu vakapanduka remazanupf inodzichi magumagana inodzichi inodzichiko wedhi rinoshandiswa iri inodzichi inodzichikogara zvagaisa rechizvemo inodzichi wedhi iri ravanotaura rekuzanupf iri inodzichi inodzichiko iroro wedhi iroro hanimaona wanga wakundidana naro chidhamudamu nokuti wanga wakunda wakufarana naswaga usho handi iye Fred usho iye zvino Fred wakukuipisa manje achikudza kuti uri ngochani handitika asa jamba satrawi chigananda chigananda atindi chigananda ndayandazi yangu ndandakutadzirei paitaura swaga mainakirwa kapayanzvadzi yangu mainakirwa paya achitaura achituka meri patini chako kuti ndichiti ininiwo ndikutorangarira ndichitokuti one day chana ndichiti unoona chii kusaidzi revarume uko ndichitaura newe tiri tu hakuna sekuru vechirume wadi kupinda neenguli iyoyo dzimwe nyaya especially dzemarecoveries ndokupa handiona tichiita nenguva yakwanga ndichi chigananda nenguva yangu nditi miri merizisi ndanisina kuti ndakutadzira
handichananda kutadzirawo mweya wokuhakira wangu wakupinda wapfeka wahakira wakutonitedzawo nemazita andiona nekuda kwekanaka ndikasvaka kubloka nekuda kwekanaka because kane mweya weconfusion kane mweya wekuparadzanisa vanhu kanaka andiona ukahakira hanya dzangu izvozvi andiona akanga akukudza kuti uri ngochani ari kumwaza kuti uni mukadzi anogona kuti anogona kuzvitora lightly but hazvisi zvinhu zviri easy zvazviya nox kuti mukadzi wako anzwe mumwe munhu achitaura kuti like mukadzi akangona zviandastina kuti uri content creator ko ruzhinji rusingakuzivi ruzhinji chaenda kunotsvaga kuti ndiani ndichitandama kutaurawo vanotouya nevision yekuti munhu ingochani kudhara iwe usiri ngochani damage yaakaita kumhuri yako mukadzi anogona kupinda kuita strong but one day trust me kwaizodza vanhu chokwadi musowo munokurana anogona kuzvidzokorodza mukadzi kuzvitaura kuti iwe unenge utori dhongo utori ngiki utori ngochani zvakambotaurwa naFredi handiti waona I'm happy kuti now wamaona kuti hatingo kuhakira panotukwa munhu kana paine ngikiri tine une panenge pane pakakanasikaneni tega tinogadzisana anditika kwete kuti unozohakira panenge pataura munhu akafanana naFredi chora chokwadi pandakanzwa chikudza zvokuti ngochani kudidi ndakabatikana because chandakataka kufunga what came to my mind first is kana munhu akataura papublic kuti murume wake meli ngochani ndinozvitora sei vasingandizivi vanokohama dzozvati ndinotambira pasocial media yes but vachizvinzwa vanozvitora sei kune vanhu vanotobhiliva everything zvinobuda pasocial media kune vanhu vanobhiliva chimwe nechimwe chitaurwa pasocial media variko vanhu vari gullible like that vari naive like that kuti chese changouya haashandisa kungani kuti ndizvo otomhanya nacho zvakandibata but ndakangoti anyway Diamond ndikandiro mhere kuseri kuWhatsApp ndikatoshaya kuti zviri kufamba sei it's now a learning curve takuza ndandakatokublokera izvozvo hanzvadzi yangu zvemazita emuchimunhu kutora kuhakira heni munhu andisina kubvira ndakamutadzira zvachose ane mweya wokuparadza he's got a spirit aiwa ndatomuunbloka chidamdam I unblocked him today because I know kuti akatofila zvaaindita papa yawo achisa mazita ndizvo zviri kuitwa nauyu izvozvi akufila kuradzoka zvo next time achamira ndosaka pandozoti thumbs up and big up kune mwana nonzi wavantu was not my cup of tea but ndakapedzera ndakumufarira mwana uyu because why mira ledwe vanhu vachituka vachidira chingu kuti uri kutukirei vakadzi ndakasvika pakutozomuda chaiko uri kutukisiyana nevakadzi tukana nesu sere nevakadzi achida kumuipisa akamuti wazota ngochana kazoti wadi chero akaita ngochana ari kuAmerica boy he is in America izera rako he is hustling kuAmerica iwe uri kuhasila uri kuita rutamba kanindo uri kuSouth Africa you want to compare yourself nemunhu ari kuAmerica ari kumukati driver maningikiri achi tama taxi achidaiso ku ari kwaninga ari uko ndiko ngochimuka wada kuchikombeya naye anzi apologize I didn't see because ndotara chokwadi ndakamublokera nyaya idzodzo remember admin team yangu inenge iri kwese inenge iriko hanimona kuseni ndio watonifonera pamanchita live ndio vandifonera ndatorara ndio vandifonera kuti simeli mungaro va copyright ere uko kune live iri kuitwa but vangu vachida kuplaya vari kumbira kuplaya audios and ndikati I don't have a problem ngaplay because kwandiri andina ndisimuna zvakatopura hanimona zvakatopura. He has learned his lesson the same way I also learned my lesson kuti vanhu vakafanana nanaSoga hatisoderi mudhuze navo munhu asina kumira zvakanaka kaindione mheri yacho yekutaura right. Okay, I've got one of my friends that kuti focus on you, don't involve others. No, I will involve others. Why? Because inini andika handina kuya neruvengo. I'm not doing this because ndikushandisa ruvengo. No, I am doing this kuti anzwisise. Probably after this live achanogara pasi ononyatsa kunofunga kuti pati list yevanhu vandaverengegwa zvechokwadi vanhu vese ava
ndichingotadzikwa ndirini. So if I am to name drop mazita ndichamadropa nhasi. Vane mazita please forgive me. Handisi kudropa mazita enyu out of spite kana kudropa mazita enyu out of kuti no. I am trying for this boy kuti adzoke ashandise pfungwa dzake. I want to try and open his mind. Handisi kumutuka, ndiri kumuadresa ndichimuudza mafacts. Saka kuti munhu wese haungati munhu wese achikokutadzira. Munhu wese chikutadzira regaiti muende pakomesha bridge pacho tinzwe. Register maruzhambo ku Facebook unoita mari. Isaba ndikiri copyright yeruzhambo unoita mari. Ende wakavovora. Wakavovora. Kunonzi kububudza mhere. Kuta kuvovora chaiko. Wakavovora. Kuti hauna kutofenda life reduty chema. Hauna kuchema. Heya unobatikanawo. Heya unochema kudai. Zvino kana wakacha apa kuchemera ndikwa chidhamu ndiwa kuchemera. Zvino kana waichemera chidhamu kudai. Kosaka ndefa uzochemera ndizvo wakaritira mwedzi. Tefa kudi zvakabata family taichemerepi. Taichemerani. Hatina kuchema wani. Taingosekerera wani. Chingoya mali chingosekerera chingo uri busy kuwana masters ni. Wakaita masters ukabhadhara rent wena. Kuita kubowa. Kunge mombo yakadzipwa nejoko. Kubowa. Zvakaoma. Heya utori gwara rakadai so. Yaperai, yandapuwa yaperai. Audio iyi. Tiffany, bigger person, my foot. You were clapping hands when he was having party in Muriyangu for a month. Why didn't you tell her to be the smaller person? Why didn't you tell him to be the smaller person? Could he be the smaller person or be the bigger person? You want to come and address to me, could I be the bigger person? It's not funny. To me, it's funny. Just the same way it was funny when you were laughing your teeth out. Pachitauga, pachitukwa mwana wangu, pachitukwa muri yangu, pachitukwa mai wangu wakafa, pachitukwa murumu wangu. And don't come here and try to address me, Tanzi. Yeah, just be the bigger person. It's not funny. It's very funny. It was funny paituka mbele kwangu. Zvanga zviri funny paituka mbele kwangu. Because I decided to wakuda kutesa Tanzi, don't address. Be the bigger person. Bigger person, my foot. Chimbomile kufona, guys. Bigger person, my foot. It's funny right now. And I'm enjoying this. I am enjoying this. And this is exactly Jakaita. Ish. Mwezi wese kuba wali kuti 30 dagu. Achifamba. They akafamba inini ndega was not going to complain. Pakupinza mwana chiza mwana chihure. Mwana 17 years. Utazo chihure che mwana. Wakabora naye. You want to come here and try to be the bigger person here, what? Go and be the bigger person you. Get away from here. Do not respect that you funny, but sometimes unoborasika. Unoda kutsiura when it suits you. Papa maikombe ramaoko ndini pachituka mtiti famba wakadaro famba. Ndimi maiti famba yo. Nasima kuda chile because it's time to shine. Let me talk and let me play again. Go play Rushambo one more time. Let me play Rushambo. Kana washot kwa iva wangu. Kuchichikwe. Kuchichikwe.
ita ndisikuza kuti zvichi ndigandiplay rushambo. Right. Kutukira vanhu kuzamba uchizhamba kudai sokutukirira. Iko nunuzhambira chidamta. Kama ne. Wakanga mazwa mipisa chimutingo chake. Wakambofungira mukadzi wake. Wakafungira mhuri yake. Wakafungira vana vake here kuti pavachakura vachiona zvinhu izvi. Uchimuti chidamta mingo chani. Wakafungira kuti zvinofamba sei. Yanga iri mhosva here kuti akanga akuda akakufarira kusa mudhuza wose friend kana kuti sema weakness pa social media. Yanga iri mhosva. Ini ndikutaura asi ndichiimpulta vamwe ndichivamirirawo futi nokuti ndiri voice of the voiceless. Iwanti kuti ndiri voice of the voiceless. Ndekutuka vanhu. Pane pandanzwa moti ndandiwa maaudio here uchitanzi tetera yaya ndo ndikwaluiza maaudio ari kwaluiza. Tetera yaya ndida kutovanzi ndida to play zvinhu zvavo. Haunyari. Munhu mari dzakabuda tetera yaya mari. Vachida kungozama nokukama newe. Vachida kuzama ngokufadzawo zvako. Imari. Saka waiva recorder. You knew kuti ndazwa blackmail nema audios. You were recording muna kuitira rudo rwakadaro. Ndiye munhu wairecorder. Wairecorder muna kuitira rudo rwakadaro kuti ndida kumurecorder I'm going to play the audios. Ezvinhu zvavaita. Pane ndachida kuchapadisa newe after this. Amene vari kukuzirira vasati vaitigwa izvi. Your time is coming. Muchazozviona. Muchaitigwa the same thing izvozvi. Titirana vakakuda nemwoyo wese. Nhasi uda kuplaya zvinhu. Uda kuplaya zvinhu zvamaitaura muri tu. Uda kuplaya chi. Ndipona kuti pfungwa dzako hadzimo umahuna wakamama pfungwa ukasiya iro musoro. Uda kuplaya chi. Zvakanaka zvavaikuitira hauzvioni. Wauda kunoplaya mama zvinhu zvamaitaura kunovaplaya. Simply because vatsaid that Chad. Ini wakandita after the same thing. Ndadzisaid that Chad wakandisendera the audio re 2 hours. Ndakubloka everywhere. Ukanditumira the audio nemwe number ndisingasiyi. Kundipoka, kunyatsura pachitokonya zvako. I deblocked you. I kept quiet and I blocked you everywhere. Ndikakontinue life yangu. But what did you do? Zvapera ona kuti wakutsvaka content. Waoda zva content neni. You came back wakandirekodera the audio rakareba 2 hours kudai. Handatombotera ndangoti ndichona ndakanzi 120 minutes ndikati yowe handiyerere zvinhu zvakadai ndinowane pinguwa yekutera zvakadai ndicho sisi ndini Fred mamoyo wakunditi mamoyo wangu ndiri mamoyo akuna moyo kwedu wakadaro akuna moyo yakadaro hazviko wapedza kuita zvese zvawaida wakuchidzoka kumashure neaudio 2 hours kuti sure moms sure unodzo aunyari ndida kuziva kuti mwana wangu waituka iwe ukandipindura kuti waimutukirei unomuziva totangira ipapo. Ndida kuti undiudze, ndida kuti undipindure, ndida kuti uite level chinituka nhasi. Ndida kuti uite level chinituka page kwako. Ndida kuti level chinituka. Anonati ina addressing you. Handisi kutuka. Ndida kuti uite live uchinituka utari zvawaitaura zvemukati mebhurugwa mangu. Ndida kutaura zvemwana zvawaita datuzvidzokorodze nhasi. Ndida kutaura zvemurume wangu waita datuzvidzokorodze mai vangu vakafa vaituka na baba vangu datuzvidzokorodze. Ndida kutuzvidzokorodze uone kuti kuno zviri kufamba sei. Ndida kutuzvidzokorodze ndiri kupikira kudai. Ndida kuti live chituka iwe nhasi uchizvidzokorodza. Ndida kuti uone tinogumira kupi. Unyama nokunyepera kuti this is that vanonyepera kuda vachikupa zvimauyi zviri vari kuti anzi uri kubhuliwa uri kuita sei uri kubhuliwa wakabhula wakati bhula kanganiwewo vakanga vachikutsiurai handivairoverera maoko. Pana akakutsiura here pawaitibhula iwe mwedzi wose uchibhula mwana swaga mai vako akabudiswa naTom Jones paFacebook iwe mai vako takavaona vakavata pasiwe vachitambura handisika vachinzira kushava mari yekuenda kuZimbabwe 1000 rands yekuenda kumba vakuzoshava mari yekuenda kuchipatara iwe uchipiwa master zvitamba kanindo. Tasagoni kuvatuka here mai vako tasakwanisa here kukuitawo pati namai vako vakakandwa pasocial media apa but we kept quiet. Takanyara, indakatonyara ndakatonzwa tsitsi. I didn't even
even wana comment. I felt pitch ndakarwadziwa ndichiona mai mukadzi mukuru pamwe itori zera rangu izi vakavata pasi sezviya vane mwana katazo ndikati all right tinokwanisa kuita zvawakatiita iwewo mazuva apfuura kutuka mai vangu vari mumakofi nababa vangu tokwanisa kutuka mai ava but no handisi kuzoita izvozvo mai ava vanonotadzira avachakanikanganisira vari kutozvirwarirwa vonzwa kuti muri kutukwa taikwanisa kuzviitawo andika kungoti an eye for an eye but hakuna mandirirangane kuti kune munhu wani akabuda chikutukira mai vako because takakwana atina mubva takabetswa takangoti inde zvakaoma kode adi kubakana kuti zvakarimesa kuti mai vabatsirikani handimaona. We didn't say anything. We could have done what you did kwatiri iwewe but atina tizoti tiri vanhu vakatosiyana denda ndiri vari mai vangu inini kadi vanga vari mai wewe wanobvisichaleta wakutuka wakamaka ungadi wakaita party zvibvunze ungadi wakaita party wakatora picture yeo wakaimemaidza wakaita zvawaida iwe but atina kudaro because mai vaya havana kuapply kuzvara munhu akaita sewe benzi rakaita sewe havana kuapply kuzvara munhu akaita sewe havana. Haudi vanhu mudhuze mako vanokuda une spirit of rejection. Spirit of rejection yako iyi yakukuita kuti vanhu chaivo vari vanokufarira inodzinga vanhu chaivo vanokuda. Tete Masanda loved you like a son. Zvandoziva zvisina kana doubt ini ivo vanotozviziva kuti sibeni vaifarira kumukomana izvo kutodaro but wakaite wakasvaka kunyorera tsamba iwe Tete Masanda kuti pangu newe patakafamba pakwana zvausina kubvira kodza musocial media pangu newe pakwana please ini handichadi I don't want to associate newe anymore. Vakabuda vakazvibvisa Tete Masanda vakati uri kudai mamoyo uchimutuka kudai so mamoyo saka kuda kuti neni ndo zvauri kundiitaka next time vakakunyorera tsamba vakabuda mauri Tete Masanda vaikuda nemoyo wese mai vai nemoyo wese vakasangana nebacklash vakupinza mumba mako vakaudzwa nevanhu tichiona pasocial media kunzi munhu wamuri kusamba menyu tete munhu wamuri kusamba menyu munhu uyu vakatukwa nevanhu pasocial media tichiverenga tichiona vakati vamwe ndikati Tete Masanda tagara tinongotukwa handifungi kuti angazotidai handifungi kuti kuti afungere but wakanga wakuda kudari ndikagwa hondo kuseri kundichimisa kuti swaga we don't do that. Hatidaro kararama navo waenda kumba kwa we don't do that. Wakanga uchiva record mba mavo iwe mba mavo guys ndikudza ichokwadi this is how bad this guy is. Tete Masanda akanga achiva record mba mavo waenda kunogadzira mapepa ako shekugadzira mapepa busy nemarekodhi kurekodha munhu mumba make chero dei wanga waonei chero dei wanga waona chii kana kuti wazodini wapuwa pekuvagara mahara hausi kutenga kana chikafu gerema pavo waiwanepi simba rekuvarekodha mamusingazvizivi izvi guys handi ndikuzvitaura pano wairiwana kupi simba rekuvarekodha wairiwanepi unodzinga vanhu kudzinga vanhu kudai kudzinga vanhu kudai kudzinga kudai vanokuda haudi tichiadresa Fred ushu guys tichiadresa Fred ushu tinoziva kuti tine vanhu vane mwoyo wekupa the spirit of giving vanofilira kuti tinoda kupawo basicanaitse aya tinoda kubasa toda kudai handitika but kana the price of giving zviri zvamunozowana zvikuitwa nemukomana zvikuitwa mai ava vanonzi anta nemukomana uyu isai mari dzenyu muindise nyu kwachipa kutenga mauchi kupa zvirema batai mari dzenyu muindise kuna stand master ari kubatsira vanhu vana muroti koko mumbunoona mublessings enyu nokuti kana muchizotsindikwa iwe chita zvinhu nemoyo wese ndinoonesa kuti imimi mablessers you are contributing to zvinhu zviri kuitika. Sorry I to say this, you are contributing kune zvinhu zviri kuitika izvi because vanhu havachadi kushanda. Freddy are not encouraging him to work. You are giving him akagara. Saka munhu mushamupa kusvika kupi? Teach him how to fish. Mudzidzisei kuredza hove. Sweden mwana mudiki kuna Freddy. Where is Sweden? Taiwana Sweden ne button stick. Achienda kubasa usiku achivata akagara. Security basa guys arisi is
usiku wesaka vavata nechibhatani stick chake makuseni omuka oita content yake achibika achidinidasa bitcoin yake ovata mangwana sungaenda aishanda ana mai ane vanin'ina kumusha Fred ana mai ane vanin'ina ane mwana muri kumufidha muchimubhadhara rende muchidaiso kusvikira rini ko why can't you encourage him to go to work? Why are you not encouraging him kuti Fred taurana kukoma more boys unesa zvituna make up taurana kukoma more boys unovhiya zvituna unoita motivation amtadzani you are feeding this, you are contributing to all this hatred that is happening on social media. Being as a social media, you are really contributing to this. Honestly speaking, you are contributing to all this because the moon actually reluctant. I tell you, Shanda, and it's credit. I will orient. Arikuziva kuti ndichapiwa ndikawaenda shamba ndichaenda nema dzangu dzokuti ndazodina mheno nema dzake dzanga chikudzai muwatsitsi moburitsa mompa muri kuitei. You are enabling usimbe, you are enabling this hatred yese inokuti vanhu makutukirwa kuti mari dzenyu mapedza kutukirwa kuti mari dzenyu kwakutukwa zvevana mai venyu muchitukirwa mari dzenyu. Izvo zvanenge ari machira akavata itebe kuti vanhu vari kumabasa tatobva kumabasa makuseni tikatoata tikatomuka izvozvi handi denda riri kudzokera ndakutogadzira kudzokera pati handifuti ndinesa ndidzoke nozoenda mangwana manyeri andimona ndakugadzirira kudzokera kuenda. How old are we? Iye akavata. How old is he? Less than 30. Akavata because ane imi muchamupa. I know kuti muri marriage and this. Yes, you want to give. But come on guys. Itai kuti mushandi bano shande. But vangani vasicheleza munoona apa chinda kumabasa. Vangani? Vamunoona chinda kunoita madhumbe mudzimba. Vangani? Iko zvino munza zvimwe zvinuka andizivi anditozivi so ibaba kukuita utsinye chao chako utswaga chako chakuti iwe umboenda kumbai unosvikira kupi wakunda vale ndofunga mudiki pauri kana kuti zera rako mama rasta wakunda na mama rasta pesa level mana mama rasta ku South Africa ne level yako na Zimbabwe pandakaguma kutokuona mama rasta ku Zimbabwe nyinyi things were promising. Vanhu vakakutoita batsanzo batanza kuti zvake zvifambe. I'm sure life yake itori right ku Zimbabwe. Iwe kungostika nekuda kutamba kaninto. Ndaguma achitengesa achiti ndauda bhutsu. Aiwoda mabhutsu aitengesa iko pandaguma kuona mama rasta. Achindi kutengesa bhutsu or something andizivi. Munhu atofunga kuti ndotengesa bhutsu. Rega ndibude ndidaiso nditengesa bhutsu ndiwane handichavi mari yemuriwo. Iwe wakavata wakati funyuma chira masikati izvo zvuvete. Kana watoya negosira kuzondiona pano kuti uone kuti ndikunzi chi. Wakavata because maoko akwai haudi kushanda. Pane nyaya dzako swaga kudhara pawaindituka dzakazara kudzakauya. I kept quiet. Muna nodzinokutula ndiani hauna mbovhera wakandudza nyaya idzi handidziziva but vanokuziva vakaine nyaya idzi kuchinzi wakapa mari yanokutula iwe handizivi tinokutula ndiani kun'anga kwamaienda kwakandobva hari n'anga kwawakaenda iwe swaga ukanokudubura nokutula ari kunzi anga ane mari uyu waifamba naye kana kuti waigara naye hanhenu andika ukafambira nokutula iwe kana ndiko kwakabva hari dzako idzo dzine nyoka dzako hanhenu kwamaienda kwasekuru ani zita racho ritoripo rakatonyogwa kwasekuru wamaiendako vanhu vanadzo nyaya dzako but wakanda kuuya kutizama kutyisa vanhu pano munhu paya waiti iko zvino andodai vanoda kundipisa vanhu vanoda kudai unda kuipiswa uri kuita nezvei uri chii kana wakatotsesa unotozvozvona uri celebrity naisoza ukuzvona uri celebrity ukuzvona ungori munhu ane noise pasocial media ungori munhu anozikana pasocial media pa ane noise chete hausi celebrity as Fred. Celebrity haurambirwe kuenda kupodcast olantoti ukapinda muZimbabwe kudai saka ndoti ndingari kuuya ane katokumirira kutokutumira invitation ega kuti chimbouya kupodcast akatoona ngatonyora kuti saka tisingatauri dzendo dzedu tinongoti semvura takanyarara because anenge akatokumirira na sparks vane vakatomirira sparks kuti message musine ndaona kuti muri kuZimbabwe ndikati handisi kusvikako because ndeni singadi kuenda ikoko. Iwo karambirwa kuenda papodcast kukumbira kuita kutukira munhu kuti warambirei kundidedza papodcast yako celebrity reta kudedzwa kupodcast
iwo karambirwa kuenda papodcast dei zvaitogona vatinomira murodhi wesabhaketi because mapemhero level remapemhero ako riri pamusoro level vana Tindo ava. Let me tell you about mukomana anonzi Tindo. Munoti angu Tindo. Let me tell you about mwana anonzi angu Tindo. Antika, I've known this guy angu Tindo years back. Arika mwana kadiki asita bokura zvarishi arika mwana kadiki mabhurumu anotengesa nakutenga kubatengesa nasi asita tobori ne page asina kana zvokuti chika achingori Tindo ushu kudhara pasati pane Tindo Diaries was there yanga is 2018 I think. I've known Tindo 2018 achingotengesa mabhurumu iwaya mwana ushu patakabwenda kitchen ndina mutina na mhosva payona mhosva chiri South Africa papai akatouya Tindo akatokwira kubva kwaanogara akatouya anditi tikatoita dinner naye tikatozomukwidza akudzokera izera rako vamwe kana makasana zvishoma anotengesa mabhurumu anomuka musende makufuna achitengesa mabhurumu achitengesa mahara handika iwe ndakutarisa ungatsakuri bhurumu apa iwe uchinotengesa because you think you are very superior. You think you are superior. Iwe uri king wepasokaro tenga kuti queen aneno saka ungaoni kuchitengesa mabhurumu asi kune vakomana vakurama ari kuchengeta kumba kwavo kukomana nemabhurumu ari kuchengeta kumba kwavo nemabhurumu iwe chingoti handiti zvemabhurumu unoda kutemba mari yani great man cheche anoenda neuche yake onoimba akagara pasida achiimba zvinhu zvisingahwikwi asi ari kushandira mari ari kupiwa vanhu vanotomupa nesimba dzekuti ari kushanda ari kuimba ari kuita something rega timupe iwo ndangoti kandai ndipei wakavati ndipei uri kuita nezvei waithi ndita zvemawigi ini guys iwai pandakaenda South Africa last year bye ndakanga ndataura naSwaga ndikati Freddy chita mawigi unditengesere unditenge ndida kusapota nasingadi zvokuti kudi mawigi kazana dragonzi ndida kusapota mubvunze kuti akauya here nemawigi mubvunze kuti akandipa here mawigi ndida kutenga ndasingadi kupuwa mahara ndikatomusendera mapictures ndikuda aya chiditira mawigi akaita here mubvunzei akaita here mawigi hana ndaida kutenga ndasingadi kuti andipe ndaida kusapota mwana komana wangu chinditira mawigi nitenge but hana kuita kana hana commercial break mreitinzwe asi ndiripo kanisinda kubasa tiri pani kwaichema kunani kwavana kunyera zvazvide uzoisa zvisinai kwavaichemerana kuchemera mari yavanhu
Unotya kunyaradza munazvo chaiko. Munazvo. Kana nepakadzi mainyaradza munazvo kwachirega kuchema unozita munyama unozosundza munyama. Munazvo guys. Rekedzai Sweden atange kutaura ndozotaurawo. Muri sei Sisimeli? Ndikuita Sweden how are you? Ndiri bozve kuti. Shamwari yangu wadya here? Ndadya shamwari yangu chinguru ndichingoti Edi ndoda kumbotaurawo zve2 minutes. Saka nhasi pane something chandinoda kuclarify panapa. Ndinogara ndichinzwa aka kamukomana kachiti he Sweden ndiye akandiparadzanisa naanti wangu he chino akanotaura chakati naanti wangu. Nyaya yakatangira pakuti dhera akatanga kukutuka Sisimeli. Anti vakandiudza kuti zvoni Sweden I am done with that guy. Okay. That's where it started. Ndoko akatanga kuignore ipapo day iroro. Saka ndoda kuzviclarify nhasi panapa kuti the dhera akatanga kukutukai. Anti vakati I am done. I can't keep supporting this thing, such a thing. Yeah. Yes. Saka ndopa ndikuda kuclarify ipapo ndogara ndichinzwa mazvese zvichinzi hey Sweden aenda akanondisvibisa kwaanti akanondidini. Saka this is my first time kutozvitaura panapa kuti dhera akatanga kukutukai vakasarenda. Saka maita basa ndo zvandachida. Thank you. That's because the munhu wese anga asingatozvizivi kutotanga kutozviziva nhasi ndatonditozvitaura panapa nhasi. Dhera akatotanga kutokutukai vakandifonera vakati I am done with this guy. Maita basa nekundiedha. Thank you very much Sweden. Waita, how are you doing anyway? Ndiri right hangu. Yeah. Good. Ramba wakadzvanya shanda mwanangu. Handi mazuvawo guys. Andivazivi kai. Chino kana vantu vanga vari munga mupenyu wake pana ndiri mweni. But andinambobva ndakabvunzawo kuti andivako ndiani. Munozoti zvimwe zvinhu guys unongosina basa nazvo. Unongosina kana basa nazvo. Handi maona. Saka ndinambobva ndakatomubvunza kuti newe uri kuti anti ava ndevapi? Aingoti ndina anti vangu. Inoti ndinobvunza kuti andinamboita basa nazvo guys. Handi maona. Handitovazivi neanti ava nhasi chero handitozivi kuti ndiani anti ava. Handitozivi. Ende zvakaoma taura ako dai. Maswera sei Sisimeli anti aiwa kana aiwa kana panapa munhu anosapota vanhu mukazvita mukazviziva munotoona kana kumastars enders kwenyuko pamakatoita star party munhu iye aitokandira masters zvekutodaro. Saka nyaya yandinoda kutaura ndeyekuti kamukono ketsamba rapfuta aka kasati katanga Sisimeli munoona kuti ndinotukwa nevanhu left right and center nhubuenda kubasa ndakamboenda zama Sisimeli ndichirara ndakasvinura ndichiaplya ndikawana basa kamunhu kakamobiliza vanhu kuti vakandinyorera maemails kwandaifanira kuenda ndikatadza kuenda kubasa. Zvino izvi ndinotukwa nevanhu left right and center as if takanga tisina kumbogara takazama just because iko hakadi kushanda, just because iko kakatopererwa neupenyu zvakakavhura page akasvika pasocial media akaona izvozvi mambuya zvake izvozvo zvinomusapota achibva atoona sekuti asvika. Ini ndaida kunozama Sisimeli kunoshandira because maoko ndinawo. Ndoda kutoita semunhu akakesewa munonzwa nekuda kwemunhu uyu Sisimeli. Inini basa nanhasi ndinotorida ende ndairida Sisimeli. Ndikukudzai kuti basa ndakanga ndakarinamatira though at times ndimwari vanoziva zvavakaita kuti ndisaenda kubasa but taakutotukwa because of munhu iyeyuyu including vamwe vanhu vanondituka inini vachiti nhukuenda kubasa ivo vanhu vava vari ivhu ava but ndo the same people futi vaikanda maemails kwataifanira kuti tiende kubasa. Vanhu ava vari ivhu pegi hausati watanga after wanditadza kuenda kubasa ukanditukira futi mwana wangu iwewe ukati mwana wangu akamitiswa akazodii mwana wangu asiri pasocial media asati akambouya pano pasocial media iwe pegi iwe uchiudza vanhu zvinhu zvisiri izvo pamusoro pemwana wangu kusvikira vana Dorini vakanohakira vakutanga kuti mwana wanhuba akamitiswa akadii mwana wangu haasati akamboitiswa mimba nemunhu. Achibva ipapo ndobva anotatapurana nababa vangu vaizvirwarira Sisimeli. Mukomana uyu as long as ndichiri mupenyuka ndicharamba ndichinamata haasati shamu yako hasati ende anonzi manzi mai ekutanga introduction
introduction ish hausati zvako watanga hausati watanga but nhai nhubu zveshuwa vakanyora maemails kumabasa kwanga waona vakanyora maemails vese nanavhayola vanotiti vanokwira pamalive vachivhura muromo panyasi nepamusoro vachiti nhube enda kubasa madzibwa iwewe, but they forget what they did to me. Ndichizama kuzviendera kubasa kuti ndinozvishandira, ndoshandira mwana wangu, ndinosumudzira hope sisimelika. Ende chinondirwadza ndechekuti Swaga anotoiziva background kwandinobva anokuziva sisimeni kwandinobva ina hatizivi vanhu vakakura, like I come from the background itori humble zvekudaro, but akandidestroya mukomana uyeyuyu. Saka inini kutaura chokwadi zvinobva pasi pemwoyo ndichiuya yakadaro papublic, mukomana uyu kutaura chokwadika vari kuti tiri kumuitira utsinye. Kana dai wanga uriwo wakabatirwa mwana wako kana kuti baba vako zvakaitwa baba vangu zvandakaitwa ndichida kunozvishandira, ende ndikuonei vanhu vanenge vachinyora vachiti hanzi ye madzibwa enda kubasa ike zvino ndichatanga kukutukai vanhu mese muchandivhurira muromo iwoyo. But that was too extreme. Kunyora munhu kwaruda kuenda kubasa chete kuti usabude iwe wozoti woda kuexpecta kuti neworuda kuitawo mapepa ekuti uende woexpecta kuti uchaenda. Hazvishandi zvichidaro. Ndosaka zvinhu zvake zvisina kubuda naiyewo. Hazvishandi zvichidaro. Hazvakaoma. Chidamudam. Sisimeli muri sei? Aiwa, sorry mwana wa mai, sorry mwana wa mai, very sorry. Kwanza ndati yangu ndiyo tuma kuti miezizi ndiyo ndakira kanhaka tisina kana mbokonana. But anyway, ndakutongo apologize ndakakutarisa ndaka-apologize zvangu kudhara kupage song. Yes, ndakataiwa. Yeah. Ndichida kutsinidzira pane zvamataura. Ndanzwa ndandiri pano palive yenyu muchiita kamunhu katinoti Fred. Indinomuti Fred because munhu uya murume. Fred ndakatamba naye sesocialite womunoziva kana uida kusumuka pano paFacebook. Zvaakangoitawo kuuyawo kwamuri vanhu vanga vachirirawo nguva idzodzo. Nanhasi muchiri kungorira. Unongouyawo nekune vanhu vanenge vachizikanwa pasocial media uchida kusumukawo. Ndakaendawo nekwaari tikaita mafriends. Ndobva saka ameno ndakakanganisa here kutotamba naye kutochinjwa kutolebhurwa kunzi ndatowangochanisa iye. And ndanzwa zvamataura kuti izvezvi kunotoone vamwe vanongoita zvokunzwa vobva vatobhilivha zvinhu izvozvo. Yes, and zvinondirwadza sisimeli ende zvakandirwadza to an extent yekuti ndakanga nditukirwa bereki, ndakatukirwa vana, ndikatukirwa mudzimai. Zvinhu izvo zvakandirwadza but ndakamuregerera mukomana ikongo yakareba kusvikira ndofunga vanonditeerawo varipo panapa vakutondiitira hasha kuti but sei mimi muchiita sekuti mune zvimwe zvinhu zvaakakubatirai mukomana uyu zvamunotya, why musiri kumupindura zvaanonyatsonzwa mukomana uyu? Zvino ndandisiri kudawo zvenoisi, munoziva kuti unosingadi zvokungonetsana nemunhu. But yakazosvika nguva yakaenda kuchipodcast chako kunoshambadza achiti arichiverenga ngochani kwakuisa zita rangu. Ndopa ndakabva ndangoti yes. Saka ndopa ndakabva ndangoti izvi zvakutoenda panational level, yatova international yakutoitika iyi. Munhu achitoonda aimbofunga kuti paanenge achitaura kupeji kwake anenge achingotamba wachidii, but iye zvino akutozviisa zvakutoenda ku-YouTube and zvinhu zvichagarapo kusingaperi, right? Saka ndopa ndakabva ndatanga kutsamwa, ndopa ndakabva ndatsamwa zvokuti izvezvizvi vanhu vakambenge vachiti angele munhu uyu onai zvaari kuita, vamwe vacho vakutotanga futi kuti komanje hamuchamuregeri. Ndoda kukutaurirai chinhu ichi guys, munhu uyu akandidestroya. Munhu uyu akatuka vana vangu, akatuka mudzimai wangu, akatuka vana vangu, noti kamwe chete, noti mwedzi umwe chete, but kubva gore rakapera kusvika gore rino iri raakuda kutonopera, hapana 1 week apedza kuvatuka. Saka handimuregereri kutaura chokwadi munhu uyu, handisi kutombomuregerera. Inini naMwari tisicharegererana, iye neni hatife takaregererana because handidi kana kumuona ende handizive kuti ndingati kudii because mashoko chaiye kuti ndingadescribe zvandinonzwa
handimboziva nokuti matsamwiro andakaita akaoma kukutaurira chokwadi zvokuti I'm very disappointed nevamwe vakadzi vaunoona vachimira vachizama kuda kumudhifenda, asi panotukwa vana, panotukwa mamwe madzimai vanenge varipo vakateerera. But nhasi uno unotovaona vanhu vasvinu vachitomira so trying kuti vadhifende vachida kuzama kufananidza zvimwe zvinhu zvisina basa. I'm very disappointed nevanhu vakadaro. Ende chandinoda kukutaurirai vanhu imimi vari kumudhifenda, ndoda kutaurirai kuti rambai muchidhifenda zvinhu zvamunonyatsoziva kuti zvinhu zvakashata, asi Mwari havadhakwi. Misodzi yevanhu vari kuchema pamusoro pevanhu ivavo, nemiwo mune mhosva yamuchawana. Zvese zvamuri kuita zvekuti tozomira naye, hatisi kukurambidzai kumira naye, mirai naye stereki, but musade kuzoda kustopa vanhu nekuti vari kutaurirei vanhu vakarwadziswa. Siyai vanhu vakarwadziswa vataure zvavanoda. Imimi ende vamwe vacho tinokuona hamudi kubatirwa mhuri dzenyu, but dzedu ndo dzamunonge muchimirira kuti tirwadziswe muzouya muchida kutaura zvisina basa. Saka tiri kuti time yenyu kuti murwadziswewo nemi chakwana. Ende umwe achakurwadzisai ndiMwari pachake, kwete isu. Maybe isusu ticharamba tichatadza kukurwadzisai. Right. Pane imwe nyaya ndida kutaura pana pasisimeli, ndichakumbirawo bichana kuti ndimbodurura, ndofunga for 2 minutes. Taura he. Pane vanhu vari kuuya nemathreats paitika nyaya idzi. Toda kuburitsa maaudios, toda kuburitsa chii zvachidhamudhamu. Kana muine zvamuinazvo, buritsai. Handina basa nazvo. I don't care. Why ndiri kuti buritsai? Pane vamwe vanhu vaive mafriends edu kuseri kuvachiya tichitaura nyaya, hapana munhu asina kunyaya vanhu panapa. Ende kutaura kunotione vamwe vanhu vakatobatwa hostage. Izvezvi vasingakwanisa kana kukomenda, vasingakwanisa kuita sei. Munhu yeye kana aripo panapa, izvezvi ari kutotya marriage yake kuti inogona kuputsika kana zvinhu izvo zvakabuda. Nenyaya yekuti vanhu ivava semo vanhu vari kuthreatena, ndo semo vanhu vaitamba nomumwe munhu akavaudzawo zvemumba make, akaita that big mistake yekushare zvemumba make. Now akuthreatenwa kunzi ukangokrosa chete boundary rangu. Zvinhu izvozvo ndatozviburisa, ende marriage yake shuwa inotoparara nezvo. Saka ndoda kuti please kune vamwe vanhu, regai isusu tiburitsirwe zvatakataura, zvipere zvipfuure. Ndosaka matonzwai ndichitoti buritsai zvamuinazvo, ngazviburitswe zvipere. Musafe makatrasta vanhu vanouya kuseri, masocialites vanouya kuseri vaida kuita friend nemi vachida kuita sei. Some of them vari kuuya kuzokurekodai, some of them vari kuuya kuzotora information yekuda kuzokuthreatenai pamune makuda sanike izvozvi makuda kurwisa vana neumwe munhu. Vanenge vakuda kuuya vachida kukuthreatenai kuti toda kuzokuburitsira zvakati, toda kuzokuburitsira zvakati. So I'm saying panapa pamperi pasisimeli nevanhu vese vari pano madiaries, whatever chamuinacho chachidhamudhamu, don't give me a warning, because muri kuramba muchingoti tozoburitsa. Don't warn me. Ingoburitsai zvamuinazvo zvese. Ende kana makuburitsa moburitsawo pamaitaura nepandaitaura, pamaitaura nepandaitaura nepamaitaura, so that tinyatsonzwa the whole conversation, so that nyaya yacho inyatsoita mutsindo. Because handisi kuda kurarama upenyu hwemunhu wandiri kukupa example. Munhu yeye haana mufaro sisimeli, ari kugara akabatwa hostage kudai. Naiwaya vanhu vatiri kuona vari kudhifenda, muri kuona vanhu vari kudhifenda Swaga, vane same behavior. Vanhu ivava vane same, ndo maitira avo mabullies. Mukavatarisa, they always threaten vanhu pano paFacebook. A number of people, they were threatened pano paFacebook. And ini ndira kutaura kuti handina munhu achandithreatena. I'm not scared of anyone. I'm not scared of my videos, audios or whatever zvamuda kuburitsa. Hatisi kuzombogara mujeri. Uyu wamugasa mujeri ndoda ngokuti shamwari ka, nyaya yacho ndiri kuiziva. Hapana zvatingaite, itongogara hako uri mujeri. Asi ndoda ndichakuramba ndichikunamatira kuti Mwari ndo vachakusunungura. Ngangotaura ega ngangotaura nyaya yake ega. Ngambobudisa nyaya yake ega, ungada kubata hostage chinokuganzi tenyaya yako. Inini zvanditofunga kubva nhasika, masocialites anditika, we are not enemies anditika, at the same time we are not friends. I think zvinobatsira kuti
all of us guys, we have learned a lot from my inbox phone because my phone and my automatic record. So Chidamdam, tamba in the comment section yen hamuna problem. Yes. Tamba in the comment section yen hamwite problem. I'm telling you, friend on social media. Eat dog, hakuna friend. Sismeli. Hakuna. Sismeli. Munhu iyeye zveshuwa nditaure ndiende ndindatanga ndiwe uri alright muri se handine kwandiri kumhanyira nangoti ndingotaura zvangu zvishoma serizvenyu Sisimelika ndambenge ndakanyarara nyaya idzi ndakatukwa ndakaitirwa inenge 60 minutes ndichitukwa ndaitukirwei ndaida kuedza kugadzirisa vanavo kuti vasarambe vachinetsane asiyane nezvaari kuita but ndakaita muipi andiona ndakakwira kwachidhamudhamu ndichida kuedza kuti totaura sei ndotaura nauyu kuti tiedze kudzikamisa nyaya asiyane nezvaari kuita ndobva auya kuseri kwangu mukomana bva andipira azizizi audio ndobva andituka bva ndasiyana nazvo pana vanazoona vanhu vakawanda mavictims ari kubuda ndakati indikaramba ndakanyarara munhu uyo ari kutoenda nezvinhu izvi achienderera achituka vakadzi inini ndichita se ndichinyarara ndobva tangosanganawo nevamwe vanga vachiita zvinhu izvi saka inini chandangoya kuzomuudza ndangoti ini ndakasiyana newe usingakwanise kana kubuda kuti uende unotenga patakshop usingakwanise kuenda kuzimbabwe wakajaira kuitirwa zvinhu to cut the story short inini ndinotengesa mabhurumu ene ndo chimwe chinhu chandirakuudza kuti kuchini chandinotengesa kana domasi kana chii chinokuendesa mberi look at this. Yeah, I know. This is a mansion yandiri kuvaka iyi. It's an RDP in my name. Andi muri kuona nemabhurumu andosekwa nevanhu pasocial media kunze chakati pandatosiyana newe unogarira mari dzevanhu vanotozongotipoi mari dzema-airtime dzekuti tiise data but handitambure zvokuti ndosvika pakundituka uchinditukira vabereki vangu inini. This is a macho unemba herewo handibhadhari rendi zvozvine 10 months usingabhadhari rendi ini handina kana rendi yandobhadha ndinokona kutokurojesa pana mukadai wanga uri munhu mutsvene saka ndozvananguva ichingotaura kuti ticharamba takakudzvanya until something happens. Pane amai vakatukwa, if you still remember, anonzi ndimelisa here, vakatukwa zvakarwadzisa zvekuti chidhamudhamu akaita mediator kuti ataure nemukomana ndopakazobuda mheredzi mukomana anga akuda kutosungwa kuenda kujeri akapotsa pakoma zvekutoti dhoketiro rikada kumutswa mukomana aenda mujeri saka ngaaramba akadzvanya achiita zvaari kuita but one munhu achamuendesa kujeri. Ndapedza. Thank you ndoda kuti apindura ndituki ipapa inini ndakuza ndine inini ndatomuudza ndikati kana wakangwara kana kuti wakapenga enda pane vhidhiyo yameli iona kuti ungoipindura chete unoda upinde mujeri here. Ndapedza. Thank you so much. saka ndotaura kana unotodorapedza ndokumbirawo pana Tamandai akumbirawo regerero mhuri yangu please Simeli mungowanblokawo mhuri yangu Tamandai please Katsono. Yes. Mhuri dzenyu dzinombondituka kana tinenge muchihakirana naye asi zvakaoma ndinotombochera kuti ko ndakava andimuzivi ndakatoshaya kuti ko uyu ari kundituka ndamuitei zvakatondinetsawo achitonditukawo utano ikati ndiyanisirwa message ko ndamuitei zvakatondishamisa but ndazongoziva kuti igame rekuti tinenge sometimes we hotspot tinongo hotspotwa andiona but it's fine. I will apologize please ndini karke yes and unblock ya ini ndapedza asi thank you nebasa ramukubata fambirai mberi mukomana tinaye hatisi kumbomuzorodza fambai musamire and varida kutry kuobstructa aiwa itori nguva yekuti iyo ndo nguva yekutomumisa mukomana because takasamumisa izvinezvi zvitombofamba zvakanaka and ngasiyane nekutuka vaberekire vanhu ngasiyane nekutuka vana vevanhu ngasiyane nekungoti munhu wese ingotani andika usina kumbobvera ukarira naye kuti munhu wese waungoona chinoda kumuti apinde ingotani it's wrong. Kana uchida kutuka hatisi kusatike vanhu kana ufunga kundituka inini nangana neni
utuka inini kusvikira moyo wako wamira kuti drop bo. But the moment you involve vana, the moment you involve my parents, muri yangu, then you have crossed the line. Yes, yeah, that's very true. Chandada kuwedzera ndechekuti nyaya yatorwa naanko chidhamudhamu iyi yemukadzi akabatwa hostage apera mari, ende mukadzi iye mari haasi kubhadhara munhu wanika, ari kubhadhara chikwata. Zunzwa mukadzi iyeye. Muri kutitama ndanyatsomuziva iyi, ndakatongochamusika ngati ndianiko. Thank you my chama. Ndaritori pano neimwe ghost but thank you nekumunblock. Vedu wetu tinongonamatira munhu iye kuti dai Mwari amuburitsa muka, because pane zvimwe zvokuti zvakutongoda Mwari kuti akuburitse pahostage yaunenge wakabatwa. Unomuonepi munhu wokuti wawana blessa kana kuti munhu anokubatsira auya kuzokununura iwe kutomusetera kuda kumuisira gokora, kugara wakada wakateya vanhu kuti uzova blackmailer. Inditori nevanhu vari all over the globe vanotaura neni kuseruko, but andina bebe, anditosviki sisimeri zvekutonyanyojairana nevanhu kuti ndobva ndatotovatanga kuti he friendship chichi, because ndoda kumaintaina friendship iyo. Kana tangonzi tiri kubatsirana zvaipapo zvapera handizosweri ndichitsvagana nevanhu ndichizoti he wazodii kwakadii chichi kusvika ndazoziva ndapinda dhipu mulife dzevanhu. Ndine vanhu vakawanda ini vakauya kuinbox kwangu, vamwe handitovazivi kuti ndivanani, vanoita nezvei, akaroorwa here, zvinongoperera pani pasocial media. Chionai kuti social media yaitwa champidi gori nekamunhu wani kari evil, kamunhu kari ungrateful, kamunhu kasina maboundaries. Tingambonetswe nekamunhu kakadai so kamutsunyarunya kakamunhu kanyatsimba mutota ndo kanga tinetse shuwa kamunhu kangori nefoni nemaaudio ndo kanga kachitinetsa pana paFacebook pana tigochaiswa hope nekamunhu kakadai. Foni dzekupiwa nevanhu, renti yekupiwa nevanhu, chikafu chekupiwa nevanhu, madress ezvibhabhidho ekupiwa nevanhu, saka chako chii? Yeah. Akana chakainacho kongo chamachirikutirena chete kuda kubata vanhu hostage. Muri kuona sisimeli iyo anti vama muchitaura vakatoramba kubatwa hostage, vanga vakatiretenwa kunzi makaisa masters kwachidhamudhamu ndikubva ndamutsa zvese. Vakauya vakaisa masters vayo kwekutanga, vakatiretenwa futi vakauya vakaisa, hatisati tazviona. Saka nyaya yekuti ukatiretenwa nemunhu wobva waisa musoro pasi, watova muranda for the rest of your life. Saka vakaramba kuva muranda. Iye zvinezvi tiri kukaudza kuti chiburitsa kazvinhu zvacho, because takabva tangotaura kuti whether wazviburitsa kana kuti hauna, hazvina kana basa rese, hakuna munhu asinganyei, hakuna ikoko kuseri kune kuchitaurwa nyaya muchidi munhu mune muchitotaura nyaya kuti uri kutaura nemunhu muchitaura zvine zvichiitika pano paFacebook, ende zvinoitwa nemunhu wese, it's not a secret. Yeah. Yes. Saka hapana chinotyisa, as long dzisiri nyaya dzinotyisa meli dzekunzi hanzi iko dzinobuda, inyaya dzekunzi hanzi wakauraya munhu. Yes, ndo nyaya dzinonzi dziri kutyisa, kwete nyaya dzekunyaya vanhu. What is who cares? Ndingatadze kumwati kana kuti kasadza nenyaya idzodzo naye sisimeli. No. Kana isakatukwa mwedzi wese taimbori ndinyawani tichitovata hope dzeumama. Yes. Achingotuka hake, asi zvakazongondibata kuti ini ndakanya kubatikana pakauya mwana. Ndo pandakanyatsa kubatikana because mwana akauya zvokutoti unoona mwana kutotatadza kusa message ari kuchikoro oti ozouya oti pane zvandiri ndikutukwa mama mukomana wamakati tiende kunesera ndikikiri wamaitaura naye straight pafoni tikanomutumira zvinhu paya kwanga hanzi aindituka zvakati ndakarwadziwa chakachokati ndakarwadziwa handiona ndopati mwanangu social media zvikanzi but inini asina mbona social media handizii kwanondituka ndakarwadziwa ndokarwadziwa ipapo. Hatinoona mavideo aitorwa airekodwa ese mavideo nenda pamini kuvanga vakopeji kwake vairekodha everything. Ndopata ndasauteerera mavideo ndasingateereri paituaka ndasingazviteereri, ndopata ndasauteerera mavideo zvimaclips zvezvo ndakuzvisa palaptop ndichaenda zvimaflash zvezvo ndinzwe yezvo pari kutukwa mai vangu mai mwana, pari kutukwa baba vangu, pari kutukwa murume wangu akafambwa, handina kuti handina kuti baba ndakakuteeresa handina because ingadai pakapitika kudhara handina ndakakuzwa ndikangangoti endeka zuva rake richakwana ndobva ndaiginwa zvangu. Zvinorwadza ende vanhu havasi kunzwa that pain. Sisimeli muri kuona vanhu vari kunga vachiuya vachitaura zvavanoda, that pain havasi kuiziva, havasi kuinzwisisa. Anotia
Halo, ndangokwira zvangu ndati ndikwidzewo nditi sori mwana wamai vangu. Hey! Wanga uchiti richasvikawo here zuva rekuti Munhu machembero vacha. uyu Jimmy, I am making a public apology. asi social media ine mhepo guys. Munhu uyu ndisisi vangu guys. Rega ndikuudzei chimwe chinhu pano. Aiwa, yes we are true sisters. Munhu uyu ndisisi vangu asi ndosara ndichiklipa chidimena idzi. Kwete bva munoziva wazuro kuziva zuro uno pano. Ndakatoperekwa ndikati Aiwa munin'ina ndati ndiuye inini munin'ina usahodero vedu we. aiwa ndada kubloka ibyo vakomba because ndakaona kuti Aiwa ndinokumbirira regerero munin'ina undiregerere wazvireve kuti kana uri mukuru hautadzi. aitsoke ha zvakatodadika. Oraiti mwana wamai vangu bhabhai. Ora icho zvamusi. Buda udzoke ndikiri enji. Iri kuramba kuenda buda udzoke. Taura henyu varipo. Taura henyu. Isu ndo zvatachida chete kuti mukomana uyu ngambozvipa nguva yekugara pasi, unoona, aone kuti zviri kuitika izvezvi zvinhu zvakanaka here. Sisimeli ndichisvika pano pasocial media munoziva ndakasvika ndiri mhepo tichingoitawo zvataingoita nekuda kwemafollowers you know. But munhu rudzii asingakwanisi kutora feedback from vanhu, munhu rudzii asingadi kuteererawo zvinotaurwa nevamwe vanhu, munhu rudzii mbimbi uona kuti kupandukirwa nenyika yese wobva wasarwa netuvanhu tunenge tuchikuroveranawo vanhu vasingakuitiri kana anything. Kuti uparare aoni kuti soga you have to sit down. Chimbofunga wangu. Kana ane ma-advisors akuadvisor Fred. Kana muchimufarira chimbomutorai. Mumboenda naye kusera mhino kana good luck mukunzwikwa because ini kumudza kwandoita haterei munhu andika imbobvisai kana amboita kana vhiki asingauye pasocial media tichingofamba naye so asipo handika odzoka vene pfungwa dziri renewed handika he knows what to do kutanga panyowani because besides ava mabloggers ari kukwira tarisai comment section verengai comments ini munomuadvisor verengai comment section mafans ari kuti takatugirwa namai tarisai comment section verengai kwete mabloggers siyai mabloggers verengai comment section mumwe nomwe kuti ndakatugirwa mai vangu ndakatukwa handimaona saka zvichazoita sei. Sisimeli munoona chinhu chinonetsera mukomana uyoyo ndechekuti vanhu vakamutendera kuti aite zvinhu izvi kwenguva yakareba achitinyepera just because vanhu vanga vakavenga Diamond vaibva vanditi ndiri nyoka ndine zvinhu zvakawanda zvandakatukirwa nekuda kwemukomana uyo zvandasina kuita akati ndapublisha adresi yake azvihosteja ega pasina munhu ambomuhosteja. Sisimeli ndati kwaigara security yacho yanga isingatomboiti kutokunda kwaakatoenda uko pasingapindiki panhu paaigara mukunzwisisa. Akanditi ndafonera vanhu vekubasa kukambani hamheno kwaida kunoita brand ambassador zvinhu zvandisina mbogara ndakaita but ndaigara ndakareceiva zvituko for things that I never did. Saka ini mashoko angu ekupedzisira ndeyekutika aiwa tinewe ndoda kutomborova zvangu commercial break ndobva ndachirova pasi timbonzwa mhere yakakosha. Rova commercial break. Tinewe munhu ane maremix ekuchema nguva nenguva kuchema nhando vabhai vamamoni. Uteikoraiti nhubu iripo. Alright, ndikutogadzira pen and paper yangu ndine pen and paper yakapenga mangwana ndoda kukaputanidza. Zvakaoma. Alright, iripo dear hello. No, mandaniko Sisimeli. Tinoitika njani? Aiwa tiripo. Mukomana uyu akabvira kudhara. Munoziva inini ndakabatikana stereki paakatuka vamurati. Akavatuka akavapindudza akaita sei.
apedza akabata murume wamaititi vava naye zvinezvi akavati vane kenza vakadii vakatukwa. Ndopaakabva azoenda akakunikiri paipai kuZimbabwe akabva azodii akuda kusungwa achibva atiza. Handiti maona vanhu ende vakamusunungura. ipavachitaura kolaka regai nhasi munhu wese ifriday yeunity day handiti yekuti tiri kuregerera tichianblokera tichitanga panyuwani. ndoda kuti mundiregererewo cat family. nhasi ndiri pano ndiregererei zvokwadi paberi pamwana dai so nokuti ini ndini nyakubatsira. munoziva kuti panoitika chinhu munhu unenge uchiti mwana komana wako hauzoregi mwana wako achienda kujere. ndaitoziva the gravity of nyaya kuti munhu kanoenda kujere kana anoona and that was not playing. handika ndini nyakukaburitsa handimaona ndini nyakufambira nyaya idzi kuronga kuti kabude. munoona ini ndaiti munhu wangu zvokudaroka ini ndinoket family kai asi zvakaitika kunze ndakadzwa kuti namaititi apa vachatombodi tondimaka chaiko because zvaitika but angoti you know what imwe iyoyo vedu weket family ndiregererei ndizvo zviregai ndikuitisirei kujere ndirini chiregai ndimuperekedzei ini kujere kwacho ndichitsiva mhosva yangu ndiripe mhosva yangu regai ndikuindisirei munhu zvipere. Aiwa, ipapo ndakarwadziwa zvekurwadziwa zvizve zvekuti ndaiti unongori uchida kumbotsva gope kuti ungovarerwa uchingoona munhu ari live wabatidza ona munhu ari kunzira zvakati munhu ari kutukwa kenza ari kutukwa zvakati obva mangwana futonzwa ndizvozvo havana mwoyo here vanhu munhu anotuka kudai so. Aiwa, but ipapo ndakarwadziwa zvangu ndichiona muchibatsira kumuburitsa. Saka munhu uyu ane laki rekuti anowana vanhu vanonge vachingomusapota mukuita kwake kwaanenge achiita zvinhu. handisi maona ende ava rimwe gurupu rimwe reseri ana chidhamudhamu ana mukomatindo vese ivavo hapana chiri kuitwa naswaga chavasina kuita kuna murata nekuna mhuri kwana murata ana mai bwanyananani. Saka handizive zvangu kuti ivo chazonyanya vashamisa ivo kuti vatukirwa vabereki ivo vakanga vachizvitawo. Munoziva hapana chidhamudhamu paipai ndakazviona pakafa murata chaipo vakaita live yekuti vanhu musabate maoko muri kubatirei maoko achivatuka iye chidhamudhamu maona nanatindo vasvika. Saka vanhu ivava vari two-faced. Iyi ningirikini bitterness family yakutsvagawo zvaivo kuda kutuka asi ivo vakangofanana havana kumbosiyana. imi sisimele handimbogwisai kusaidi iroro. Saka ndozvandoda kutaura kuti kana taakutanga kutsura kuti ngatitsurei munhu ngatibva tatsurana tese pano pafacebook kuti ngatiregedze kusapota kana munhu achituka vabereki muzoti zvashata kana zvatukirwa imimi asi pazvaitukirwa vamwe maizvisapota muchizvimiririra vachitobata malaivu vachitoita ana security wenyu ivava nana chidhamudhamu wenyu ivava. ndapedza kona zvikuitika right now ngationei the positive. Let's look at the positive side rekuti all these people takatadzirana vese tese pasocial media handiti but as of now mukatarisa handitika they are not doing, they are coming, they are trying kudzokawo even ikoko kwacho kuti ipapo pacho panzi zvatakaita kanganisa kudzoka beki kuti tambe zvakanaka. Everybody now has seen the impact it has panotukirwa vabereki vako. So I don't know, I'm not telling people what to do, but I guess kungoti tichite start afresh and see again kuti vakataura here anything about vamwe vanhu mongoona. I don't know. I hope kuti vakamira pachokwadi panyaya yacho kana kuti vanenge vango vanhu vai vakajaira kuita kubatana kwekuda kudistroya munhu one maona. Saka hamena achidhamudhamawaregererwe anoregerekwa munhu kana akauya akabaya life hanzi kutungutara pana kuchiweri kwesori ayawo life kana kuuya pavanhu voti sori yotaura nti vanoda kumuregerera voregerera vasingaoreka handika noti uregerera vomanikidza rinozira runobva mukati munhu anofanira kuya zokumbira ruregerero oregererwa woitawo tobva tazonotayo munhu hatinambobvira takamuregerera kubvira paakatuka vana murata vachese hatinambobvira takamuregerera maona because unonge uchitorwadzirwawo vabereki vamwe vanhu kana imimi zvamakatukwa simeni makambochema pafacebook apa ndakachemawo neni nichingoteerera muchichema nyini matukwa nemumwewo futi imwe ongochani munoiziva imimi kamwewo kanonzi stomboloska mukaika. Saka ndozva maona saka ndozva zvekuti unonge uchiona uchirwadziwa uchichema uchirwadziwa
asi ngatiregedze kungoti vanhu vanovachovya vanobatana kuti mubatanidzwa wekutuka vabereki vamwe vanhu mozoti aya ndarwadza newe muchituka vamwe vabereki. Aiwa, ngatichinjei paFacebook. Ndapedza hangu sisimela. Right, thank you very much Kola nokutaura munhu vanhu vanongudurura guys, vanhu vanongodurura zvepamwe pavo ivhengevhenge dzemba pano saka vhengevhenge vanonge achidurura zvaanoda ezi panogona touya kumwachitaura zvemugoro wake totomboteerera because invhenge. Kola hello Anyway, ndipewo chance ndimbotaura. Maswera sei mama? taswera maswera sei? Ndaswera. Ini ndakangosvotwa zvangu naFreddy pakachanzi kuenda touchline pandoenda. Sisi Mary ndo akakodzeresa kuti ndiende. That guy you never change even akati sorry. Remember akambopota putsa marriage yamaZedu. Naive ndandotosvikangamwa Kachida kuti mugamuchire pasocial media ngaantenga maandawe opisa majisitini anoseka tozotanga kumugamuchira totangira ipapo. zvakaoma. Manje munhu uyu ndinomuziva you never uya Yeah, you never change. you never Because zviri normal anororoka live kuti pane musi wakakambomuka ndichienda kutoileti na2 ndikamona ari palive. aiva kuguva take anogara ari pamalaifu Hazvisina mumavheri kuti unogara uri palive munhurume even kuzimu kwacho akazonzi ada kudzokesa ndiani anogara nemunhu akadaro asinganzwisisi. kusakwachaakomana uyu ndikokudai so kuzimbabwe raitinauka vakamumirira handikuona kusouth africa kwachona vanhu vari kumutsvaga aipawanted poto pabereko vakatuka saka kuti uchidze unhu hwake anditika ataure maimufarira muchimusapota tete masiranda vaimuda vachimusapota imi muchimusapota zvino vanhu vese anovapandikizva vanhu vese anovapandikira aneno zvacho aneno tongoti zvinonakidza isiri hama yako kana hanzvadzi yako chichitonedzai mungatauri tionoti apapa muri sei sisimeli? ndiri raichangu zviri sei? Aiwa, inini I'm the one who is celebrating of all the people of Facebook. Mukomana akamboda kunditambudza mukomana uyu. But zvinoita Mwari ndakamudza ndikati mistake yawaita kuzotanga kunditukira vabereki kwawaita ikoko uchazvidemba kuti izvi hazvipamwe hazviitwe. Akaita mistake hombe. Dai akangoteerera kubva kudhara. But inini ndinoblema for now ndiri kublema vanhu vanenge vari kuseri vanomutsiura vaya. Those people are giving bad advice. Ndivo vanhu vavakuramba vachimusimbisa. Vaingada vakachinja narrative yavo kudhara kuti ngaiyakumberegero astate afresh. Because ukatarisa kuti vanhu vaaluza mulife yake akaluza imini, akaluza tete Masivanda, akaluza anti vaya vekunoku kuAmerica, akaluza neoreka, vanhu vakawanda Agnes. Those people were very very important mukati melife yake. Ende hapana kana wani chandingati chamaimutadzira chekuti angati iye maitadza kuchaurana kuseri mukatadza kuwirirana. But munhu wekuti akatozviudza plus vanhu vanofungamudza kuti ye celebrity. Vanhu stop lying to him, stop making him become obsessed zvekuti akutozviona senge atori a big celebrity rekuti haachabatiki haachabatwi. Ndo mistake ndakaona kuti kune vanhu vanomukurudzira kuti iwewe go hapana zvavanokuita ninguwe yakazodai hapana zvavanokuita ninguwe yakazodai. Izvo takanzwa kuti even masamanisi anawo masamanisi akawanda ari kutsamhira kupilo every day. Manje zvokumpa masamanisi ekuwe masamanisi ekupiwa kunzi uya kukoti musi wakadai atiti izvozvo kana takuta zvekusumusana kuti izvozvo munhafi wakavata anototogwa achitoenda ka1 ototakurana nemagaba ako ka1 otoenda. And this time rega ndikudze Freddy ndinoda kutokudza zvakanakisisa ndini ndikutaura Freddy handisi kutumira munhu kana kuti chii ndinoda kukudza kuti ati vanhu vasazoti ndine utsinye mangwana. Freddy ko zvinokatorwa kana utori ne 3 months passport mako kana une madays une 3 months imomo
uri kunogara 6 months. Kana usina kuti mazuva uri kunogara 3 months. Ndomutemo kuti vanhu uriko whether une madays kana unless une mwedzi. Yeah. Ndo panogona kunzi kana usina 3 months uchibuda wonderful riya rekuZimbabwe. Ndida kuchifonyera mupurisa kuya kuti atinisa nyaya ishi. Ini ndakuudza kuti ndichakuwachisa swaga, ndini ndakuudza kuti pane munhu anoona chikuwachisa ndini ndakuitira madhiri enyaya ishi, ndini ndakudzodza kuti nyaya iri mugemu. Ini akangana chaziro nehope kuti akangana kutorara anorivara munhu uyu anorivara. Ndida kuchimutaridza manje kuti wakatuka ka ukanitukira ka tochiona kuti tinogumira papi. Ndipindure undituke. aiwa Kutangira ipapo. this time zvapera aiwa this time zvapera. I'm so happy hangu kuti but what I understand is I think 3/4 vanhu paFacebook now they understand the main reason why I was talking about this guy. It's not about kuti kumuvenga chete or anything, but the truth is munhu uyu was using people, was tapping on top of the people, achingoenda asina kana basa nazvo kana sorry kana chii. And ndinoshamisika vanhu vanozouya vekuti vanenge vakuya kumaplatform enyu akaita sana maplatform enyu asimile vachitanga kuti kwanzi aiwa vanhu dai vaita zviri fair, dai vadai. Guy, when he is doing the things, why don't you muchikwira ikoko ipapo kuti iwe regera kutuka sisimere zvauri kuita izvi, rega kutuka nhingi zvauri kuita izvi. Why muchizomirira kuti kana umwe munhu abaya live achiresponda to what he said moda kuya muchiti kwanzi akubhuliwa akudzvanyirirwa? Ndo patiri kukonana ipapo moti kwanzi vanhu tisinomudenha, but paanenge achiita zvaanenge achiita achibaya malive achituka vanhu achinenedzera vanhu achiita sei, nobody anoenda chivindi chekukwira palive yake omutsivira kuti inini am your strong support, am your follower, ndinokuda and everything. This one has to stop now. Vanoblokwa wavantu vanototuka kublokwa. Anotukira homai yake obva blokwa. Anotukira mai yake anotoita kuti aumuzivi Fred. Anotukira mai yake obva blokwa. Chandodzamba vanhu vari kumasoro handiendi kuvablema because chandinenge ndotoziva ka nokuti ini ndaitombodzama kumumisa but anga asinganzwi. Panotora nevamwe vanenge vachitogona kuti uri wambomira but anokudza chihoraiti muchipedza utoona tobaya live uko akututuka. Imava kutaura kuti chisiya usatuke vanhu peji harisi kukura nenyaya kutuka vanhu kudzinga vanhu. Handiona siya kutuka vanhu ati andi unitakondendi yakadai so otihoraiti achibaya live ari kutuka. haizvo zvakusisina kutaura chokwadi, izvo zvakusichira akabaya live yachina zvichabatsirei? Hakusina kutsvaga Louisa nezuro kuti ati Louisa ngauye azoita analysis pakati ati andiyananise nevanhu hadi. Waakuda kuya at your own terms. Time yawaitokwana vanhu vachikuti kumbe regerwa yanga usingadi, wakuda kuya at your own terms. Aiwa izvozvo hatisi kuaccepta. This time tinewe kusvika amen. Atinewe kusvika amen. Anditiwazviona inyaya yepride chikuita kuti vanhu vachiti newe kusvikira inyaya yepride. Denda ndiri ini iye akatotanga kutoona kuti vanhu munhu wese ari kubuda chigunun'una same time kutaura chokwadi guys maizongotuka yenyu but zviri light muchazoti but munhu akadii akumbira regerero plus mafans aizongotaura kuti but guys munhu akumbira regerero. Handi munoona because normally mafans edu tinombozomateerera handimaona at the end of the day handimaona dei akatondiri tobaya kuti vendiweka ningira video ndakakundandoziva sorry ndipewo mukana vanhu maizomutuka henyu but muchitarisa kuti munhu akumbira regerero. Zvino pride yake kuti handifi handigoni kwari mabhonzo akatuka yawa ndikoko vabereki vevanhu vava vakatonzi mahure ndizvozvo ndikoko ndonyaya yacho. Musha, yes, Wabi. Murisei, sister, murisei. Very right. And you know, also, Sisimeli, I would like to start. Ndichangotaura just for a little bit. Ndoda kutangawo neku apologize kuti social media yanga ya kuhakira muri kundinzwa? Ndatoteerera ndomatepa. Kuhakira tinohakira neniwo ndinombohakirawo ndakambohakira, so I would like to apologize for myself hangu handina hangu kuti ndinyatsoti apa ndakadai. But what I just want to say is that I just want to address the women and the ladies, vachona young ladies who are standing in solidarity with this guy achiita zvinhu zvakashata zvakadai so. It's a pity and it's really sad, but chandazodzidza nechandaona
nechekuti pane vanhu vakatobatwa kuseri, vakatobatwa hostage. But it's unfortunate really kuti vanhu vari kumira, vanhu vechikadzi kumira nekusapota zvinhu zvisina basa. Akasapotwa nemapenzi tozongoti birds of the same feathers flock together. Pane vamwe vanhu vokuti chero tikataura mazita avo ipapapa kuti vari kumusapota, unotoona kuti vedwe chero newe ukanzi uri kusapotwa nemunhu iyeka unotochema kuti ndikasapotwa nemunhu akadai, ari kutozvirwarira zvake, ari kuda kubetserwa. And one thing that I think I've realized about this guy, he is probably what is termed a pathological liar. And a Yes, pathological he is. liar haana kusiyana nemunhu ari kutorova mutoriro. That is his addiction. And pathological liars could try for him to even begin to undo that mindset that he is in. Anotoda therapy, anotoda vanhu vakaenda kuchikoro who have studied the mind, who can help him deal with his issues. Otherwise, akasawana that help, he will continue to self-destruct. It's like munhu ane kabhomba kari mukati make kanoramba kachitika mbichana mbichana, kachitika mbichana mbichana. One day, sisimeli imimi ndakatanga kukufollowa kudhara. Muziva mukoma Masimba zvakangotanga saizvozvi vanhu vachitaura naye, vanhu vachidi iko zvinezvi aripi right now. Vamwe vanhu vakatomuka vanondiita mavidhio koka mukavaona munochema. Sometimes I avoid kudaira vidhio ko ndotaura navo nomako because unochema vaimba yavanga vakapiwa neAustralian government yayo vakatozoitoregwa iko zvinezvi vakadzokera kumustiti iko zvinova kunyatsorara pasi pebridge. Right. So what I'm trying to get at is tiri kutodhila nemunhu ari kutopenga atori nemental illness, tiri kutodhila nemunhu atori neaddiction asingazivi kuti anonida help. Even achiziva kuti anonida help, his mind, pfungwa dzake ziri kurwa. Munoona kuti munhu kana achirwadzwa nemudumbu sisineri, mudumbu munorwadza, ende mukarwadza munorwadza the whole stomach. You can't even sometimes pinpoint kuti pari kurwadza ndepapi. Ende mudumbu mukarwadza vanhu vanoenda kumadoctors. Mumwe munhu anogona kutanga kurwara otanga kuperezeka muviri achingopera but achidhinaya kuti ndiri kurwara. Andikuona. Saka this guy anotorwara nepfungwa dzake anotori mugwere. Dai kwakuri kunyika ma-first world countries kwatiroko aingotorwa zvokutosanctioniwa kwanzi kunonzi kusanctioniwa kana sanction, ototorwa nechisimba ombonovharirwa, pfungwa dzombovhenekwa, matherapist ambodhila naye. Anditi, but having said that, he has a reasoning capacity right now. Haasi futi dzimwe nguva vanhu vakadai very manipulative ari kuziva zvaari kuita. And until and unless he begins to take responsibility for his actions and stop blaming people for his part that he has played in all this. Honestly, hapana munhu akakwana pasi pa izvozvi. Tikati ngatinyorei list revanhu vaarwa navo achivanyebera, kunyora list chaiko zvokuti deliberately write a list. Munochema imi kuona vanhu vari palist iyoyo. Saka misodzi yevanhu iyoyo, vamwe vanhu vakuru vatiri kutaura panapa, haizowiri pasi. The Bible says, honor your mother and your father, and so that your days can be numbered. You see now. So he is subtracting from his life, and it's unfortunate. Maybe vari padhuze naye, vana Abdul vakadzidza ava vane madegree vadi kumboswedera padhuze votora munhu vombomuendesa kurehab. Izvo zvokuzvipfekera zvidhende mazamu nei. It's a cry for help, but he needs to take responsibility for himself. Otherwise kungotakura tongonokanda kukubhala vongonopenga vakawanda. Nomatemba, you know, pese paituka ndichimuignore ndichisingatauri ndichikolekta mavideos kana wakateerera audio video ndakata nesuru ndakataura kuti Swagger, you are mentally unstable, you are not well. First step to recovery is to admit that you've got a problem. Uri kuzvidefenda instead of you admitting anyway ndine problem. People vanenge vakamirira kuta chip in ndiyani anoda kunisira nanorwara abvuma kuti tinenge tinorwara, hapana. But the fact kuti anotouya ovatira masters akamupinda mupfungwa mubhonzo, akamupinda aminoti paper une masters zvakamupinda mubhonzo
zvokuti anenge achingofunga kuti ndirifunga kuti ndione ndaisigwa as PayPal ndaitigwa masters hausi kuona kuti chekuti azowana masters akawanda kuti azopiwa PayPal yacho chitanga uyananisa ukama nevanhu vakaporonga asi iye ega tanga kuporonga pasocial media tese takamboporonga ndakatoita kuzama kumuonesa because ndandisiva kumupasha batuva kumuonesa this time papublic because taimbochita kusave antika chibjuma uwane kurubatsiro munhu wese takaporonga pese manobaya mabhatani munhu wese akatomboporongera mumwe munhu ndosaa tinosisagoni kutsamwirana nguva yakareba because ndikangofunga kuti ndakatomboporongera vamwe vanhu handigoni kutsamwira munhu nguva yakareba handivazvona so ndozvanopa kuti aite izvozvo abvume atsvage rubatsiro. Facebook is not going to help you handika vanhu vari kuti yesi mwana wangu wepano yesi kana uripokwira seurwa mwana wangu kana muchifarira Fred there's nothing wrong muchifarira Fred chiregai kumupeshedzera chimuudzai kuti uri kuda help handika day that's not right. Mental health yake iye is getting affected ini munenge hamusi patarget munongotuka kuzoenda kwenye munhu vacha but iye trust me usiku havati vanhu vanopesedzera havana kusiyana nevanhu munhu anopesedzera behavior sismeli haana kusiyana nemunhu anenge akatomira achiombera maoko munhu achirova dombo achiombera achiti do you want some more ndiende kunokutengera rimwe omhanya onomutorera rimwe dombo omupa oputa omhanya onokwira achidzika achinotenga dzimwe mbanje achimupa achiputa. Do you love that person at the end of the day when you go to sleep uchinorara uchinyarara wawe wega manje usisiri pasocial media how do you feel? Imimi vachona vakadzi imimi muri kukuita izvozvo you are enablers and you are as guilty as he is. Aiwa mataura chokwadi mataura aiwa chokwadi chachinzwa aiwa pamataura chokwadi ndiri kunyemba zvedu ende dai ari munhu anonzwa angadai anzwisisa azama anoda counseling hapana pekuti angambonzi kutanga fresh just like that anoteerere counseling yacho dai vantu kungotaurawo zvedu anoteerere kasi vanotosera vatoudzwa mukati memabhurugu avo macounseling ikoko pamwe anomumbaye mukana tioni pamwe hakuna munhu anoteerera but vari kudhuze naye dei vachimuda chacho ngavachimubatsira because this guy ndozvakatanga zvitamukwa masimba zvitagwana nomateba exactly this is how he started izvozvizvi plus also sisimeli ndakaona kuti kuna mwana wekuti sisimeli munhu anenge achivenga wabantu kana achivenga wabantu anobva aenda unoita senge ari close naye otanga kumudza kuti yeramba wakabaya idai iye achiziva kuti iye hakwani kuzozvimirira mabattles ndozvimwe zvandakaona kuti kuna mwanhu vanoenda vachinompeshedzera vanenge vachone maagenda avo already vari behind the back vachimupusha iye haazvioni kuti uri kurwisaniswa battle isinei newe isina kana anything to do with you, you're just being pushed. Handina kuti why asingazvioni izvozvo. Thank you for adding, Mrs. Melly. Wabi, thank you very much, Nomateba. Ndakambotaura ndikamukudza ndikati musi wakatanga kundituka ndopakatanga maproblems ako until you do the right thing maproblems ako aperi. Akati hazviko hakuna vanhu vakati kunyepa mamunzwa Sweden anditi. Yeah, exactly. That's very true. Hazisi nhema kuti vanhu vaive so generous and paFacebook, it was because of you. The way amaimutreata pamakaenda naye kuDurban kuya kuti ningirikini kuya makapfeka madress eblack aya, it was so nice. It was so nice. Bakutaka kuJoburg akatomboya akapfeka rimwe ringata yellow riya paya akatonakidza vanhu pane iya yemukomana yawo wakazinga kisana naye wokuzospraya vanhu yekutanga iya. Then nechitu yekuJJ kuDurban futi we made sure kuti auya afana nevamwe tichitraya kumuti asazvi-isolate. Anditika asave munhu angori ega achiti vanhu vanondisema vanhu vanondidini ngapindewo muvamwe but ndindakazoita worst enemy chai ndindakautwa udakamose indakatwa udakamose imini kai ndindakati number 1 kutukwa because ndakaitigwa mwedzi ndakatoshamizika ndikati baba 1 week ndakaitigwa 1 month full achitakonde ndineni wakaita kudai vari right chaiko kunyarara ndezvavari kuitwa izvi. Ndakanyarara zvangu ndakanyarara chakunyarara chako ndandisingatooni malive ake ndichitonzi zvari kutaura muda kuona ndichingoti handisikuda kuona because ndozomuitira mweya wakaipa handidi hangu hanimaona mweya wakazouya pakauya mwana ndo pandakagwadzikana vantu handidi kunyepa musiwoyo handina kubatikana zvakanaka
handina zvinotriga kubatikana zvakanaka. ndozviziva sisimeli zvinotriga ukanzwa zvakutaurwa nomumwe munhu ukanzwa umwe munhu akuuya achiti ndaafectwa because of this zvinotriga zveshuwa wotarisa munhu wacho wotarisa kwawakabva naye neeffort yaunenge wakamuitira yese oti ona kuti ndiyo thank you aiwa apa pakanganisa hake kutaura chokwadi nyangwe akazoti nanhasi bhuti yaunoti jombo yeredhi yandeyangu ini yaunopfeka iwe jombo yeredhi yaula unoita nayo content uchitota bhuti yako yespecial isiwazi manchu asi unenge wakapfeka uchirituka ndokunyatsokuona sizvitogara tene nomatemba ichokwadi cheko ndiyo iya jombo ye achitituka akaipfeka shuwa mukatompa negauni shuwa mukatompa negauni imagine rekuti chero kada kutengesa nhasi yako chakonotomupa kana 5,000 aiwa tiri kunyeberana zvitaura chokwadika paya paakakanganisa meno kuti kana vanomuudza kuti wakasimba aiwaramba wakadaro kavari kumunyebera hakuna zvinhu zvakadaro but anyway ini hangu amhappy kuti mazimbabwenzi vazomira kuzoona kuti aiwa paka tiri kurwa nebenzi kusatya kwacho kwaunoti pane problem painotangiraka paanenge achiadresa vanhu vakura vachituka ndotororwa nehana andinorohwa nehana handingagoni kuti munhu mukuru pane vakutaura zvotanzi gogo musalati ini handitokwanisi kuvaadresa I can't address gogo musalati ini hamu ndakazvimiririra because when I'm looking at her I'm seeing my mom, I'm seeing a mother handika like mother figure handioona so zera ravo handikwanisi kuchero ndikaona I would rather keep quiet and ignore handika handikwanisi kuvaadresa kuti imi mai ndamuri kuita because ndinotorine kungoti ndimai ndototya kuti ndotongoona kuti ndingoona zvisingatonditiri I can't ini personally I can't handioona I can't I think ini ndofunga kuti izvozvo mambo zvokuti maybe munhu anenge pamwe maybe munhu akambofamba akapiwa masimba ekunzi you shall control. Yeah, I think so. I think akafunga kuti this control will never go away because there was a time sisimele kuti mainzi mukanzi varipi sisimele vata gay varipi simasvanda varipi bishop maikoromoka muchimba wanikwa mahapo iyo nyarara ndoita hasina mayava vakubvitwe shuwa nyarara mese so there was a time yekuti zvichokwadika aikukontrola zvekuti aikuunganidza mese agokupondaakuwa vaimwana chibvunzo nyaya saka ndiri kunyeba nanhasi achiri nefeeling ndofuka iye ari kushamisika kuti where did I go wrong with this power I had because this guy anga ane power system and hapana zvokuti waiti ukavhura live tanga kumutuka kudai so comment section yaitanga kutuka kudzosera back une godo wakazona ye chichi handidi kunyeba vanaimuda yeah he had power yekuti aikontrola zvichokwadi zvekusocial media aibata zveshuwa zvokuti nanhasi I think anozvibvunza kuti pandakangasa ndepapi but iye I think he knows pakaita mistake anopaziva and I think this time it's for good sofani pakaoma saka zviramba saka zviriko manyai vanedzero mhanya iwe ndauya soga usandiburitsa wazvinza miranditsanangure hope kuba 2 am vari busy kubakuwa tichimasanda vatiya huku tichimasanda vatedzei vatoendauya soga vatowe asika zvakaoma ndida kupawo komendi kuti wabantu unoona nyaya wataura iyoyi kai mukomana muzivaranga inaro kutaura chokwadi ranga rakaoma ende waiti ukatumirwa samoni iroroka handi munoona tanenge ari pamalaivi chero ukafonerwa maindiona ndaimbofonerwa kana kumakuseni hope dzaibva dzatopera ane mwana ndaakutobva kana kufoni kokuyakuya wotoenda kufacebook uchimhanya kunotongeswa inini kwandiri simeni hana yangu yairova kutaura chokwadi hana yangu yairova ndaiti akangoziva kuti kwadzi handitaura
kana ndati ndezvandachita ndakutomira ndatosiya ndakutomhanya kuti maiwe ati chii angachitaura nezvei taingagwa muningi wangu wakanga ndatokaputsawo deactivate Facebook wakanga akauya muningi wangu kuseri zvikanzi simeni ndakungodeactivate Facebook ati unopera here uchideactivate Facebook zvikanzivatukwa ndikati gara kufacebook unoona chichiita taringagwa simeli akanga akutofamba chero kuchivhurira live yakoka aibva uyo tanzi mai vangu vatukwa aitotanga kutoti saka vedu imi mukuregedza munhu achitotuka mai vangu here indatukirwa mai vangu saka vanhu hamuna basa neni ndakubva aibva atobva chero palive chero akaendepi waitomuona nekuti ndatukirwa mai vangu ende akanga atukwa we are human being chatinoda kuzama kumuonesa antika and I know that you are one person who is in his corner. And imini ndatombotaura nezveni kuti you are one person pane pandasoona comment yenyu somewhere. Muchitaura kuti urikurira imi mukataura for the wrong reasons. Ndabva ndanyatsokuona kuti you might be one of the people vanotomuti stop it but asingakuteereri. Antika there is no saint here. We are not saints, guys. We are not saints. But ndaone nokuti besides masocial bloggers ari kutaura tasai comment section. Tasai comment section iri kuchema nezvinhu zvimwe chete kuti hanyare kuudza munhu asingazivi achimutukira mai vake. This is what we are trying to stop. Ina hangu sisimeri ndakazvimirira 1-4 aika we are human beings. I'm not a saint as well. Ndine maflaws angu but inini ndi-exclude zvangu pa-apology ichi handina kana apology handinoda kwaari ndochokwadi. And I'm not stopping kana kuspota vanhu ndikutaura ndakazvimirira inini chero panoitwa ma-talking terms ekunzi hanzi paro iye futi ngaatogara atondimainaiza andisubtracta inini andibvisa mupazo iroro handina kana apology handinoda kwaari simple. Apology maizvimudanimunoziva anoregera nenguva yake vanhu vanoregera zvakasiyana kana wakufila kuti izvo ichazongomuregerera inyu as the time goes on that pen yaya inoenda ichipera ichipedza one day uchazongopesera uzongoti aiva is he worth it ungozongosiyana nazvo. aiwa indakadzidza iye ndiyakatondidzidzisa sisimeli munoona patakamboregerana paipai tikatomboita phone call at length achinditi hatifani kuti tizofa takatukana takazodhipisirana and chichi aitombozvitaura futi pamalife. But what did he do? Mukomana uyo anovarairwa ende munhu uyoyo asina haakwanisi kana kukipa a promise. Saka inini hangu neexperience handinayo nayeka ndosekera ndo reason handinayo kuti handitombodi kana apology yake. aiwa tinokunzwisisa ini kana zvangofana nekuti inini the same thing madays aya inditoda kuapologize about my mom ndikamuzoti aiwa handina nguva yepeace for now, nguva yepeace hapana ende vanotanga vamuona kuti asafa kuti ndokuti mweya yavo content dzavo dzive at ease atombonyatsokusafa chacho kutombonyatsokupinda kuchizarira oborova 6 months kana 3 at least maximum 3 vanhu vositanga kunyatsodzwa tsitsi chokwadi nokuti vanhu vakatsamwa tara chokwadi zvanyanya muchumwa munhu akabva abheji akati atibofa takadhipisirana takaenda kuma-extremes but akandirembedza akarembedza baba vangu akavasiya vakashama kuvakurura vachikururwa nemwana mudiki diki. ndokumborombokorekta vanhu pane vanhu pavari kuti ivo vanhu vese vanotuka vanhu vese vanodai. There is a difference yekutuka munhu akutuka nekutuka munhu wausina kunetsana naye. Zvakafanana nekuti I can give example yekuti inini handingangoenda kutuka sisimeli havana chavanditadzira nothing nekuti ndoda kuva analyzer ndakutanga kutongovatuka. That's a different story. Kozoita nyaya yekuti pamwe maybe nasimeli tanetsana tine zvataburana. So some of these things ngatiregei kungoramba tingoti munhu wese anotuka munhu wese aituka munhu wese aituka. There is a difference yekuti munhu anenge aenda kuma-extremes. vaberekere vanhu kumudzi dzevanhu kuvana vanhu tinotukana tega vedu tatitukana tega
kupinza mhuri yangu, vana, vabereki vangu, chitukira zvinyanzi zvabereki vasingazivi. Guys, unoona kuti wabantu wanyatsotsanangura zvinhu zvakanyatsodzama zvakanaka zvekuti ino ukaona ndichisimudzana nemunhu pane zvataitana handingoendi out of the blue ndototanga kana kutoti kutukana naanzani uyu Tula Bechurude. Tula Bechurude chaiyo hanzi ndakambomutuka kana ndakamutukawo pamwe ndakamutukawo izvozvo zvemakomenzi kuda tichiwanzirana wendi chichi ndotongotanga kutongosimudzana nemunhu ina handisa ndambozviita munhu wese wandinosimudzana naye tine zvatakaitana ende zvisina kana kuti ani. Yes. Tinewe Tinewe chopstiki Pakistani Tinewe kusukira wasvika kulindela. Kwela muda kupedzisa here zvokupa mapedzisa kusvika kulindela here. Zvakaoma. Hanzi namamarasta ndikwidzei ndidurure pane space here masters but Fred chero uchinzi kudii unozonyanya veduwe. Mamarasta atozvitamburirwa wachangosvika kuZimbabwe paya. Unotemba kuti anenge achitoka kuita muna chitobhadheta kuti ndine mari yangu yakazodaika kana chakuedza kana padona 1. Ndagara nguva yakareba vapinde mumarasta. Thank you so much. Thank you. All right. Wabantu kana uri free ndegona dona. No problem. Atoinda. I don't. Sis Melly? Hello, dear. How are you? Good, and how are you? We're fine. How are you, my diaries and visitors, everybody? Marise? We are very much okay. Sis Melly? Yes, that Pakistan, akakutumira anonzi masters, akakandira masters not long ago. And the other day, Hansi, Sis Melly, don't marini, don't kandira masters. She owes me a lot of money, Chinechi. Please, Sagaika 5 cents, akamubu kandire back. Akana masa. Next time he akakana masters, just tell him to stop, because that's what he uses against people. Whatever little thing that he does, I know gonna chifamba chitaura junk about people. Thank you for Kuti. For all this, for all these people who've stood up against him, finally, because Aifunga Kuti, he is the head boy of Inozichi, social media, especially Facebook. Iwewe Freddy Zimunda, you are nothing. Listen to me. You are nothing. You are nobody. That's why you can't even come out of your house. Corner. Because unotoshka kuroa, and that's what you need. Nakuroa, Sis Melly, he knows what he's doing. He knows what he's doing, and it's unfortunate. Kudevanu who just be behind him, right? To go. Those people have amude, and you Fred, kana wakusunga, kana wakuroa, onoroa uri one. Nanuroa wake. One chat, and you will learn. This year is your year. This year is your year. 800 Zanzi or something like that. Ini kunipa mali soga. Ini. Hey! 900. That's a memory. Hey! Yay! He said on his live. Mama Rasta. Mama Rasta data kuZimbabwe kuti Mama Rasta vapinda here muvape mukana vataure. Mama Rasta ngatimupe mukana. Data kuZimbabwe uko. Master say guys. Where's Mama Rasta? Mureke Meli. Thank you so much for blocking me vedwe. Maita zvakanaka. Moyo wangu worembera every day ndichikuonera eMalawi vuku. Ndichida kuonera ipano.
and ndoda kukutendai neplatform yamatipa iyi kuti isusu tinyatsokwanisa kuti tidurure zviri pakati pemwoyo wedu. Ndofunga ndo the last day ratichadurura munhu wese anyatsodurura handiti. Inini chekutanga Freddy Sisimeli akandirwadza ende zvinhu zvinoda kuzvitaura pano, even ndombi yenhle ari pano ndozviziva kuti uri panapa ndatombokuona zvako. Musikana uyu Sisimeli anonzi ndombi yenhle, madyirwo akaitwa mari yangu yeStar Party nandombi. Ndombi sekuya kwandakaita kuno kuZimbabwe aindisira maairtime madhezi ainetsanana naDorin achinditi Vale famba ondipa airtime $20 kana 10. Saka muri kuona zvakazoitika the other day, ndandine maproblems angu ndichangosvika kuno kuZimbabwe, ndiwo madhezi ainetsa mwana wangu achitiza achidini. So the other day I approach ndombi zvichiwa ndisina kana mari, ndikati ndombi ndokumbira undikwereteso $80 and of which handina kumbokumbira iye chete, vanhu vakatoti vandakatoti kumbirei on that time. Ndobva ndombi ati mari yandanyanya kukupa mama rasta yema airtime yangu, mari yangu yati yawanda. Saka ndada kutanga ndanzwa gogo wevasikana because gogo wevasikana vakanditi ndisakupe mari. Handizivi kuti akaenda kuna gogo wevasikana vakamuti chindobva adzoka achiti kwandiri handina, wadi kuchiita Star Party. Muri kunzwa? Tombo ana mari yakandipa achinditi mama rasta ndiri kukubhorowa mari iyi, akati akazonditi one day yangu yekudzungarira palive yekufarisa iyi vandatanga kumenshena Mbinga, ndikati ka ningi Mbinga handa kutaura zita rake apa. On that time indaito kwaari kuti ndivharidzirewo Mbinga yangu kainenge ichinditurudzira kuseri. Ndobva auya kuinbox Sisimeli ndakati kwa mama voice note ariko kwaswaga zvikanzi you are not grateful, utende watadza kutaura zita rangu uchitaura naFungai Maruta, wouya panapa iwo uchindikumbira marapa ndinde ndichikubatsira. Those people vanenge vasipo. Ndakutoda mari yangu from starting today. I will calculate all the money that I give you from the day one. Kubva kumari akabuditsa 130 madhezi ekaranda aya ndasungiswa naBishop. Maria akabhadhara 130 akanditi ndibvise imwe yachone ndopa mapurisa, then the other yacho ndoshandisa zvandaifana kushandisa. Ndo zvatakawirirana nandombi. Ndakazoshamisika inini Swaga akupinda panyaya achihotspot achitaura kuti Vale iwewe uri tsotsi uri mbavha, wakakwereta ndombi mari. Akatondiratidza proof akataura, ndikaitirwa Star Party ikabuda iri 745. Swaga akatora mari yaikakuletwa nandombi achiti 555, akapa ndombi 555. Change yacho on top of that haana kumboidzora kwandiri. Ndobva ndamubvunza ndikati alright, iwo watora mari yangu yese sekutaura kwamaita kuti ndine chikwereti pamari yese yandaibatsirwa nandombi ndisina mbobvira ndamubhega. Ende Sisimeli ndoda kutaura zvinhu zvimuri yeZimbabwe ichinzwa. Whether sisi ndombi makanditeerera oro vachimbonditururudzira kana kuti vaimbonditururudzira, handidi kunyepa. Chigumbu chandinacho pamberi paMwari munochiziva zvamakandiita mimi naSwaga. Ende bundu iroro ndingatoita fake life ndichikuti isisi ndichiuya ndichiti sisi zvakadai, but deep down you know the truth. Zvamakandiita naSwaga mukatora mari yangu mukadya yese ikapera, but sisi ndombi inini from the day one andinambobvira ndambokuapproacha ndimakauya kwangu mukati ndoda kukutengera mari yechikafu. Please, before she finishes and goes further, may I please talk? Saka inini zviri zvekuti Swaga tamuwana Swaga Sisimeli? Yes. Can I please talk? I'm sorry, my throat is sore, that's why my voice is like this. Sisimeli, I'm telling you the truth. Mama Rasta is lying, and she's been lying for a very long time. And you know, this has affected even my marriage, even with family. You know, it's really affected us all. Now, Sisimeli, I used each time they ask, I'm hungry, I would give it out.
I opened it up. I'll help you and your daughter to pay school fees, buy your daughter uniforms and so on. And then Mrs. Melly, one day, she asked for money, and I said, I don't have, I don't have the money I've got here. It's only money I keep for my niece. My niece is now here. I said, it's only I keep for my niece, Okay, it says, okay, Sissy, please can you write it down for me? Every time I take, can you please write it down? You put it under my account. And I said, okay, no problem. Sometimes I'll just keep quiet. I didn't mind giving her 10, 20 or what to buy food and so on. And then the agreement was she had money in her Facebook that she was waiting for it to be cleared or something like that. So she said, Tom is the one who's doing up her papers, her Facebook page and so on. I asked Tom, and Tom said to me, yes, Sissy, I'm helping her. And money is about to come out. Let me talk, please. Let me talk. That is why, my mom has to stop lying. Stop lying, okay? Stop lying, man. Listen, Mary, she's lying. Mary, I had all the evidence. And Tito Maspanda knows. Even some people stole the evidence I brought up with her own typing. Tito Maspanda knows. Even Angel who knows, because the matter was going round, and it was now really, really disturbing me. So now, Sissy Melly, after some time, I said, how come the money is not coming out? What's going on? Why not ask Tibetan, because Tibetan is very good, in helping. And I said, I'll give him pay if you need to be paid by Tibetan. If he needs money from you, I would buy her airtime to say, okay, Tibetan. Tibetan, I got NCC, I'm trying to really help her. And I said, you know what, Tibetan? No, let me talk when I'm a master, because you can take over me. Let me talk. You are lying. Leave me to tell the truth, okay? Leave me to tell the truth. Let the world know that you're a liar, pathological liar. So see, I asked Tibetan. Tibetan was working out for her, and Tibetan even said to me, Sissy, I'm really trying my best. And I said to Tibetan, when she pays this money, okay, honey, I'm just finishing. Oh, my husband is not complaining. No, okay, Titi, I'm just finishing it. Please, okay. Okay, it's the last thing I'm talking to this man. Okay, I'll stop it. No, this man, we can't talk about this. Please, can you do it some other time? But she's lying, this man. She's lying. She is lying. You are not feeling well, you too as well. You are not feeling okay. I'm feeling well because of her. It's because of her, causing problems for me. I never took her money. Why would I take her money? This girl is such a liar, pathological liar, this man. This man, she's lying. Even and also Bishop recorded her. Bishop recorded her talking about me. Bishop asking her questions, and she admitted. I said, but why is she lying? And then I told that once the money is out, I want to see how honest she is. When she wants to give it to me, I said, no, and I'm not telling her my bed, and start something for yourself. And right, I waited. Still nothing was happening. Listen, please, let me talk, because I'm telling this man the truth. What you are doing is you are seeking. No. This many, I am telling you the truth. You can even call those people. And then I said to her, do a stop at one day. And she said, yeah, even Masepe advised me to do it. And I said, oh, there's another girl who knows about this Facebook thing. And I said it to that girl, and she said, oh yeah, they're helping me. And then finally she agreed to do a star party. And the agreement was after the star party, my money was going to come back. And then she had even promised Swagger some money. I don't know how much it's going to pay Swagger. And then before even the star party came,
I took before the star party, when the other girl was trying to fix her things, I said to her, you know what, why are you lying? I don't remember what you had said. And then that's when I told her that, do you remember you owe me this amount of money? And she even said yes on a text. And then one day she woke up and she said something to me. I don't remember because the messages I've deleted. And then I told her that you're such a stupid girl. You're not grateful when somebody's helping you. And I did tell her that, I remember. So then then she started saying, oh, I'm going to Facebook. I'm going to tell Facebook because I don't owe you any money. She went on Facebook, put my photo. When she knows she's got another on a beautiful photo, man, she didn't put those. She put one when I was inside my boat, and it even looks edited because I'm not like that. And then Sister Nelly, she started telling people, shouting at me and my mother. You know how Rafina Rasta is shouting at me and my mother, telling people, if you want more photos, local partner, only better $10, no photo, and just doing all those things. Sister Nelly, I suffered, I'm telling you, I suffered a lot. I was in interject apa Ntombi Ntombi man, because of what she did to me. Ntombi This man, I had non-stop asthma attacks until I told my husband the truth, what was going on. And that's when he said, and this girl, is she not the one who used to call you every time? Like, even sometimes she'd call me in the morning. She lied many about me that even now I'm angry that even in the streets, Facebook street, people will say to me, oh, you've got an oxygen tank. You will an oxygen tank in Birmingham, in a one-room house in Birmingham. Imagine, Sis Nelly. My family home is in Stanbank. I live in Runslick, the house my husband gifted me with. Sometimes, Ntombi can I finish with Sis Nelly? Sis Nelly is the only person who can stop me. Just wait, because you know nothing. So then Sis Nelly, she started telling people I'm on a wheelchair. Even my husband, he's an old man. We live in a one-room house. I suffer from depression. Do you know when she said I suffer from depression? That's why I used to give him money to say, call me. I suffer, and she used to entertain me with one. Sis Nelly, my mother was in America at the time. Somebody from our church, after seeing my picture, and I think you know what my dad is, man. My mother was told in church, imagine at a church meeting. This man told me, guys, Mama Rasta just this woman, Mrs. Melly, went to my mother and said to my mother, oh, my daughter sent me this. Your daughter is dying of depression. I dying of depression, and she's paying people. She's paying this Mama Rasta, who talks about on Facebook, to come and help her with depression. My mother was so shocked, man. My mother was shocked and told, okay, my siblings, my brother, everyone was so shocked. And then they started phoning my husband, asking. My mother called the next flight here to England the following day. My husband, they started phoning him, telling him that this is what is happening. How come you didn't tell us? You're suffering from depression. And my husband said, what depression? So, yeah, remember this is on Facebook telling people I suffer from depression. I live in a one-room place in Birmingham. Sister Nelly, my husband got phone calls after phone calls on all his 3 phones. One time, all 3 were ringing, and he didn't even know which one to answer. He answered all of them, and it's my siblings. My brother's wife was so upset. My brother's wife also came after 2 days to come and see. Olena came, my mom came, my sister's just not far from me, she's here, and my brother as well is here. So my husband was shocked. So now it's like when a sister of mine was even accusing him, saying, why are you not telling us she has depression? For this one to go and talk about it on social media. You don't know this girl. And my husband said, no, I know she hasn't been feeling well.
because of being shouted at and being told lies. And you know, Sis Mary, that some lies spread very quick. Even when you're trying to say, no, I'm not like this, I'm not like that. Even my friends tried it as well to tell people who know me, that I'm not like that. So, Sis Mary, I was very upset that I didn't know what to do with this woman, and she carried on shouting at me and my mother. Now in the streets, I tell you, the other day somebody was shouting at me that you are Urichirema Uruku wheelchair. Wheelchair, what are you talking about? Why would you believe Mama Rasta? This woman has really been giving me a hard time. Even when she said sorry, I did tell her that forgiveness is a process. It takes time. I'm not yet forgiving you. It's a process. Because already people are coming asking me, Mama, are you forgiving Mama? I said, no, it's a process. Okay. If you say anything to her at the back, she's tired. I remember last week again, she did the live for me. When I had said to her, because she phoned me, and I said to her, I didn't answer her call, I saw it. Even now, she sent me messages, I didn't bother opening them. Sis Mary, you know, she went on live again last week, and she started shouting. When I had said to her that I'll never ever forget you, you put me in such a mess that now anyone can shout at me. There was Michelle who shouted at me after I blocked her, and she just came to my comment and just said, we were talking to Chidamdam, Uncle Chidamdam, they were texting. She came to my comment and just said, it has a wig pink. And then I answered that I don't only have pink, I've got so many that match with what I'm wearing. And then I blocked the account. She was not happy. I blocked that account and I didn't know who it was. And then she went Sagas at me, saw me there. She started shouting at me. That's when Hazel came in and they were both shouting at my mother, me. You know, I answered it first a bit when it was Michelle, but when Hazel came, I just said, no, I cannot talk to people who are like this because I know how she is. I thought, okay, it's finished. It's a Saturday night, Sunday. Monday, they were again on me shouting. And I even went to my mother and said, please, can you put this thing straight? All these lies you shout at me about, telling people I'm on a routine, this and that, can you please put it straight? And so now, yeah, I even asked her on her line. I even bought the airtime and said, please, can you talk and put this thing straight? But anyway, it can never be reversed. He said about me horrible things. Then she goes on live, and I knew she was going to go after I said to her that I'll never forget you, what you did to me. So, someone, what happened to Sungita? No, this Sungita. I said, no, who said it? I mean, I did want to at first, but then there are some elderly people who came to me and said, no, leave him, you any problem from long back, come see her. But for how long? You don't see her for how long? Because you keep on, she doesn't stop. And then Mrs. Millie, every time if I do anything, like she's been like threatening that I'll do this, I'll put your pictures. Can you do it some other time? When you're okay and Mama Rasta is okay. Okay. Is it fine? Thank you, Susie. All right, sure. All right, sure. Right, njani mumwe alipopa live up. Ina ndatokwirira hangu kuti ntombi dai yangadzika because vanhu vari pasi havisi kuti vanga vachinzwa. Mutari kutukirira uyo musiyai atuke. Ndozvatukutoda izvo mirai atuke. Musauye kuchiriponera kusati atuka totozviziva kuti atotuka. Totozviziva kuti atotuka musiyai atuke. Regai atuke, regai anyatso kutuka chaiko chaiko. Good. Famba Fred, famba. Famba Fred, famba. Famba Fred. And Sis Melly, people, please, I'm begging you, people need to stop accepting my apology. Chopstick you, because my apology, they only last less than 24 hours.
Don't worry. Don't worry. Hey, Don't worry. because I think it takes people for fools. That's what it does all the time. I will Bible and starts praying. Why use God's name in vain? Iwe Frederick, iwe Zimunda. Yeah, God, well done, Freddy. Well done. Well done, Freddy. Break. Yeah, Tina, Sis Melissa, yeah, what is Sis Mel? I'm not here. I should be right. I don't whoa, Angela, this anyone who's got it, please bring it. Freddy, see, I don't see, you don't took a what's wrong, Freddy? Who took a Freddy? Suki say. Don't worry. Yeah. Enough is enough. Famba. Commercial break. Go, Freddy, go. Freddy, go. I don't play like them. Ini was good. And you want to like a naka. Go, Freddy. Go. Go, Freddy. Freddy. Go. Go. Comment section. Go. I took a zoom out. Took it after love the show. I took it as I say. It doesn't say. Mira one Fred. We are with you, we're supporting you and everybody else. Go, Freddy. Go. Guys, go. I need to quit my name. We say my stars, guys. I tell my student. I don't know 2K. I know most what I'm game here. This time I'm mira pasiripo. Wachera ndakakunyara zvakakwana Freddy. Mwedzi uchituka mwana wangu iwe. Una right to live. Freddy unga live iwewe. Live. You press live iwewe. You insulted me for a woman. You insulted my husband. You insulted my mother. You don't know. Freddy, I am taking you down. It's me. You champion. Yes. Wait and see. Do not get to the side. Don't forget. I'm not stupid. And so, because you don't respect a man. But it's not worth it. But this time, you could have. You don't think I don't took it. Did you get? You took it. I only took it. Sis Malik, you remember kuti akakuzira mapurisa achiuza mapurisa. You don't want a game. Mira zakona kunonakidza. Mira imoni. Mira ndina kudistra upenyu hwakaswaka. I'm going to you. The town nega ansigua. Guys, musashore. Yes. Did you okay? But that's me took Like Italian, I told you play. You know what go. It actually took girlfriend. You took the picture. You are very predictable. But actually took it. Took it. But actually took it. Singa it. But actually took it. Singa it. And I don't want to put this time in money, chayo. Kwete kunyepedzera kwete kuseri kwemuti kwete
And Arkunyapa, he's But there I'm at phone, that I'm phone. address. He's there at that address. Phone up, I'm phone up. Guys, he took the bait this much. Guys, do got them inside and it is in a one that camera guys. Ndikataura chinoitwa chatinoita handita kuti nchokunyepa hanzi calling andinamboona kola apana kola ambopinda panapa ndinamboona kufona panapa ndotoda meseji yemunhu akutoti hanzi atanga kutuka ifoni ndikati musandiudza izvozvo ndi kune vanhu kudhara ini nditi kumberi iko kumberi ndogara ndiri kumberi hanzi calling apana chinji kufona apa apana chinjambo. Oh, yakanzi swaga what nation online what ameno ndofunga ita missed call ndachitaura apa handina kuinzwa arikuda kuti what does he want to say arikuda kuti iwe swaga wakapusa because most of the people who are saying go they are your enemies and we are supporting. Akona ndaiona missed call hanzi bata ifoni zachiri kunetsa what is the message ndandisina kuiona ndisoga ndinchida kuti ndituke ini ndinoda kuti ndituke mwanangu ndituke ini nhasi ndoda kuti ndituke ini mwanangu angachifona zveshuwafona akaisa message ndasina kuzviona pane vanhu vakwenda vari kufona nokuisa mamessage apa saka I didn't see that aiwa hai ini ndiri kutodaira I want to answer him ndimunzwe ndoda kumunzwa I operate my own way guys ndinotomudaira ndinodaira ndoda kunzwa tanga kuti chi I want to hear what he said ndinodaira handina kutoinzwa ndinodaira akafona tinotodaira fona futi furendi fona tuna mav11 akawanda zibharanzi kukwidza akwiri because ndakamubloka saka pana pakwanza akwiri fona furedi ada kuonererwa andikuze ndomukwidza ndakamubloka pana nokwira nekupi anotoita zvona izvo zvandoita iyo inamba nditoiziviwo aiwa kuansa ndoansa duty yako kuansa ndoansa inini ndinooperate differently kuansa ndoansa ada kunzwa nyaya yangu are you really guys are you sure mukuda kuti anoda kuzvisana kunzwa nyaya yangu anodaitira patevi yangu ngawi akanditora live yangu ngawi ndomukwidza ngaandiudzei gosi rakutanisa ndimukwidzi auya andituki ini guys musata zvokutamba imi mukuita sei kweni aisisiri Facebook iyi guys. This is not Facebook only. This is personal. This is not about Facebook only guys. It's beyond Facebook now. This is beyond Facebook. It's no longer about Facebook guys. It's beyond Facebook. Musata zvokutamba imi. Zvokutamba guys zvinoita kubva vana mukati nemhuri. Musata zvokutamba guys. Because I blocked pan. But I didn't my account Nancy Freddy Zimunda, did it? He's got another account with the thing. He's got lots of accounts. He's here. And this here, don't know, and this Zima comes and I do blocked. And this I know social on my comment section. Me, I don't know. You know what, Sismeli? Because you've been such a nice person to him, and so many times where he's stepped on your toes, you've forgiven him, and that's why he's thinking but enough is enough. You know, the day that when Mapurisa came and you told them that's when I was like, no, Sismeli has to take action. This is getting out of order now. It was too much. It was too much. This is not about Facebook anymore, guys. This is not about Facebook. And it's beyond Facebook. It's beyond Facebook now. J'aime views about Facebook. J'aime views. J'aime views. Hello? Sakamira ndidode live vandikwidze ene munonyora usingandikwidze neakanzi Fred Mutandwa ite munyora mutanzi ndikwidze neakanzi Fred Mutandwa ndakudonedza live because havasi kudera kufungundo ungani kushandisa nhupi
itai vandikwidze neakanzi Fred Mutando. You see how controlling he is. You see how controlling he is. Chimurega murege musiye atipita mafanisi guys. Atipita mafanisi ngeuti guys ndinonga ndikuziva foundation kanzi Fred kana yauya mondiudza. Sisimeli inani ndakudzika zvangu ya buruka. You know what he wants to do, Sismeli? You remember the last time he was here when you were trying to make peace with him, Uchim understand. After he had tuckered you to come nice, he started off Chinechi, Akapetsera at the end of the same life. Akutuka, Akapetsa, Takatodarika ipapo. I just think Facebook. This is not about Facebook anymore. Takatodarika ipapo. I tolerated this for quite a long time. I'm trying to edit him. Oh yeah, I'm trying to edit him. You put out the editing. You put the editing. Yeah, let me mute. I'm trying to edit him. You put the editing. I'm trying to edit. Connection failed. Buda udzoki. Gabuda udzoki. Connection failed. Ndikunetsa. Try to accept it. Couldn't add guest. Buda udzoki. Asikupinda. Buda udzoki. Buda udzoki. Chimbo mirai guys. Mirai magada. I see Facebook. This is not about Facebook anymore. No green button anaro. Anaro green button. Adzoka sina green button. Hauna green button. Buda udzoki ni green button. Hauna green button. There are hearts that are bleeding, guys. This is not about Facebook anymore. Without the care, what's a cost like green pattern? Ndapinda inga yakuita noise. Ndapinda Uripo. All right. Makadisi Sismeli. Ndiri right changu. Ndiripo. Ava mai anga achiti ndakajaitswa chekutanga madhaka musawanzotaura zvinhu zvakaipa pamusoro pemunhu musingazive. You don't say that. Don't be coming here and telling me what to do. Kola chimbonyarara. Inzoka Freddy. Hauna right to asataure zvasingazivi because you were saying shit about my family that you don't know. Right? You said shit about my family that you don't know. So let Kola say what she wants to say. But avataura kuti ndakajaitswa. You were saying wakataura kuti mwana wangu ihure. Wakamona chiura. Ndakataura kuti mwana wenyu ihure. Wakamusara kuti mwana wangu ihure. Wakataura kuti murume wangu ihure. Wakamona chichava 3 sami iwewe. Mwana wangu ihure. Musakanyoko. Mai vangu novazive. Andambotaura kuti mwana wenyu ihure. All the videos till now. We've got all the videos. Mimi chikumbu chamuinacho imimi chamuri kuti mimi ndakakutadzirai munyatsotaura because that day I wanted kuti ndikwire palive penyu mukaramba musuyo wakauya ndikati aiwa inini because handina kuda kuzorwa nemi handiti muchinyatsotaurawo ini nomozonipo mukana wekuti nditaurewo kana pachiitika pisi poitika pisi. Handifuni kuti zvaizvozvi Fred haungandibvunzi kuti ndanga kutadzira ichi. Are you sure kuti kundibvunza kuti atadzira ichi? Fred wakaita mwezi. Cheka ndikupindure. Problem unofunga kuti ukasvika pese pese nda uchikola uchikisa vanhu. Time ndekunyarira Fred ndaingonyarira because ndaiziva zvandaita. Wakatuka mhuri yangu, wakatuka for a month iwewe. Waitukire.
waituka mhuri yangu, vana vangu, baba vangu, mai vangu, murume wangu, waitukirei? Mhuri yangu unoiziva here Swaga? Unoiziva? Ndakamira kuti mutaure Sisimeni. Ndokubvunza mubvunzo. Mhuri yangu yawakatuka, wakaita mwedzi. Do you know kuti mwana akauya ane video clip kuchikoro yakaudzwa nemashamwari ake, ana mai vacho vakaona here vakarekota vakanoudza vana vavo kumwana akauya kubva kuchikoro. Mwana wangu nanhasi hates Facebook. The same child ndakatuma kutumira zvinhu iwo zvichiya kumba kwako. Anditi uchimutukirira akakutadzira chii Shakiri? Unomuziva? Unotuka mwana ni 17 years. Unomuziva here? Pawanituka. Waituka murume wangu iwewe. Unomuziva? Wakatuka unomutuka kuti nguo mwa Swaga wakamborara neni koreta ndizvani? Do you know my story Swaga? Wakatuka mai vangu na baba vangu wakafa iwewe. Do you think I'm happy? Do you think I was happy Swaga? Kunyara kwangu wakakumistake ne weakness. Handisi wiki. Zvokudaro ufunge. But ndinozvati zvina ndandishine the class. Ndandishinayo because I thought uchafunga kuti zvandiri kuita izvi. Vakakanganisa papi kuti ndivadai mai avo? Vakakanganisa papi? Ndakuitirei kuti nditodaro? Unotanza kuendesa kustreet nini Swaga? Right now munhu wese akutaura even wakagarira wese kuti yaedze the same thing yari iyoyo. Wakakuendesa kuti ndakambokutora kuendesa kustreet nini? Ndakambokuendesa kustreet. Ndakuzati mwedzi wese wakaenda kuchituka inini. Wainitukirei? Wakatuka zvinorwadza. Waituka inini? Wagumira pakutuka inini? Handiti the moment wakapinza mwana mukati Swaga ndina zera newe. Handina zera newe. Ndikakuudza ukafunga kuti fanira kuzati powatondituka this is your downfall. Ndaita zati downfall handina kuda kutora action. I could have taken action. Ndakati you know what chimbondirai just keep the videos. Tikakipa ma videos. Handina kupuza kuti ndakamunditora semwana Swaga. Handina kukanganisira inini. Kwakawachitadza muri kuita live ndichastapati ndakuti chiiwe. I said sorry now nondiudza ndisikuziva. Chireka tikokuitira padiaries but wakadzoka wakaenda notuka iwe. Ukanituka zvokunituka kuvharisa Facebook kwese uchindituka. Ukaenda podcast ukati chero zvikaenda sei mai ndifanira kavaregerera because vakaendesa kutouchline. Ndavamusa touchline ini ende ndabva chikumbira apology ni kuti ndiregerere. Ndakuendesa touchline ini Swaga. You think mwoyo wangu muchena Swaga? You think mwoyo wangu muchena uchindiona ndakadai so? You think mwoyo wangu muchena? Handisi zera ramai vako here Swaga. Imhosva inotsvaka mukati moupenyu hwako chaikuda. Was it a crime? Was it a crime? Waita kuti mwana Shakira hasi mwana wangu. Mwana wani? Chindiudza muridzi wemwana. Tell me muridzi wemwana. Ndiwe unoziva muridzi wemwana. Chindiudza muridzi wemwana. Tichage tivunze munhu yeye kuti mwana ndewani. Chindiudza kuti mwana ndewani. You give the guts kuiremberi pevanhu yosha zvimakuwa nenge zvina Facebook atoza kuti kuitwa makuwa. Wakataura a lot about me Swaga. You don't even know me. Andika kana pane munhu wandaikuda ndini. Pane munhu 2 aikuda Zuva. 3 munhu aikuda Auntie. What did you do? Tete vaswanda 4 vaikuda. Wakaita sei vanhu vese? Wakavaita sei? Wakaticha sei tese? Ini ukandibaira live 1 month ushama stars nezita rangu iwewe. Wakabata rent nezita rangu iwewe. Ukafunga kuti vanonditya mai vanondikwata. Hauna kuzati nditori handisi munhu ane utsinye kete. Ndaifunga history yako yawakandiudza. Ndoyandinisa. Ndoyandidzora. Ndozvainidzora nditongoti mwana zvozodii. But uri kuramba uchienderera Swaga. Uri kuenderera every day you talk about me. Pawafungira unotuka inini. Ungandikwanisa Swaga iwewe. Unoda kunotuka honde yangu yauri kuaplya ungaigona here Swaga. Ndida kukubvunzawo zvangu. Zvinhu zvauri kuita izvi unozvigona here? Ndapedza. Okay. Number 1 Sisimeni. And I am going to be honest with you. Mataura imimi zvikukurwadza izvo ndakakutadzirai. And also ini ndine zvanguwo zvikundirwadza zvamakanditadzira. Chakanaka ndechekuti kana kuri kuti ininiwo ndakazotadza ndikaendawo kuma extremes but bvumaiwo Sisimeni pamunenge makatadza. Ndakatadza kuti ndakaita live here. Ndakanyararawo Sisimeni kuti mutaurewo. Why inini I'm not allowed kuti mutaurewo? Apana kuti mutaura Swaga. Muri anambokutuka ini anambotukira mai vako. Anambokutukira mwana wako. Anambokutukira mwana wako. Anambokutukira mai vako. Ndapedza kuti nditaure wani. Hauna kuya kuzo apologize Swaga.
wouya kuzoda Saka kuti muri mutongese kumbona apology tete. kutongetswa andisika Saka muri handisi kuda kumutongetswa apology tete. hauna kuya kuzoapologiza wouya kuzonditi iwewe makanditadzira ndosaka takutukai so it's not working handisi chidaro wakaita mwedzi handida kupindura ini handina kutukira mai vako ini ndakavaona zvipostwa ndikatosvikononyora komende kuti why are you posting this lady here vapinda papi handingaikosa kutuka mai vako ipapo because wangu wandibvivira iwe wakatuka mai vangu ukanditukira inini mai vachakira ukatukira mai vake but I didn't hanambokutukira baba vako handivazive hanambokutukira Lancelot mwana wako handina but ukagona kupinda apologize kwamuri chete. handisi kutuma kuti apologize. I never called you kuti apologize. I never said so. Saka kana mamusingadi kunzwa kuti zvakazoita kuti ndikutukei zvacho ka ndosaka ndavhunwa kana zvakandirwadza hazvina basa. It's okay. Do you want to justify kuti wakandituka iwewe because paka pane but ndikukuudzai zvikonzero zvakaita kuti ndizokutukai. chikonzero chaikodzera kutuke mwana wangu chaikodzera kutuke mai vangu Anyway, Sisimeli, I am very sorry pakuti ndakakutukirai murume wenyu, ndakakutukirai vabereki venyu, ndakakutukirai vana venyu, zvese zvandakakutukai ndakaita mwedzi wese ndichikutukai, everything that zvakakonzera pain in you. Ndokumbirawo ruregerero, ndoda kuti muite find it in your heart kuti mundiregerero. Please forgive me. Ndokumbira. Narcissist behavior. Anditi muri kuona. Yes, I said it. You are a narcissist. You are a moko. You want to take Sisimeli as a fool. Stop it. Really stop it. You've had so many women. Stop it. You don't come here and control Sisimeli's page, okay? You've done this before. Just shut up. We are tired of you. You are coming just because Sisimeli has taken this beyond thing. Anyone, just shut up. Why are you calling us Sisimeli now? You're calling her Mary Jongo. Now she's Sisimeli. Now she's Sisimeli. We've had enough of you. We've had enough of you. We have had enough of you. Enough is enough. Just shut the fuck up. Ndauya kuzotaura nemi zvakanaka pano. Kuzotaura chii? Why now? I don't know you. Nobody knows you. Nobody cares. I don't know you. Yes, nobody cares. Do you know Sisimeli? Do you know your children? Do you know her husband? Not you. I'm talking on behalf of Sisimeli, whether you like it or not. I am talking on behalf of Sisimeli. I don't care. You were useless man. Come here and kneel down to you because I don't know you. Fucking nonsense. Sit down. Why am I respecting respect? Why are you talking about respect? Why are you talking about respect? Do you even know how to spell the word respect? Do you know how to spell the word respect? You're always don't tell about respect, you stupid cow. Yeah, idiot. Bonky. We're not paying. We are coming for you. We are coming for you. That's why you're coming to Sisimeli. Sisimeli is stupid. Nonsense. Every time he's coming with the same tactic. Service is made for Chukare, and then what? Right now he's gone back. He's going to go and continue Achikutuka. Aluta continue tinewe matter. Oh, he's a proper narcissist. Instead of just being so apologetic, he wants to justify kutuka muriako, to tarnish your name. There is people who respect you out there. Sisimeli, you're a community leader. But you just want to know, man. Go and hang a mosquito. Nonsense. Freddie, I am not ready to forgive you.
Wakumbira, sorry. I'm not ready to forgive you. Give me time. I will see that was not a genuine apology. Apology, reason and that is not a genuine apology. No matter what reason, how to get Muriang, wife of Gomira Pandiri. Chimbomira Wakada, you are very free to go and insult me. You can go and press your button right now. Maybe another day, Janasi Jaram. Janasi Jaram. Janasi Jaram. Swede. Hello, Sisimeli. Yes, Swede. Ndiri kutokuudzai izvezvi kana kutoti mangwana anenge akuvhurira live achikutukai. Don't worry about Izvezvi kana kuti uyu hambofe akachinja never. Thank you, Swede. Never, ever. He will never, Sisimeli, don't ever kumuswededza padhuze penyu mwana uyu. Hambofe, never. Never. This one never. Uiregerai mega uyu. Wapedza kutaura nditaurewo. Handi munoona kuti kauya kuzosaiza vanhu, kuzosaiza kuda kutongesa, kutadza kana kuzvininipisa. Unoda kutongesa Sisimeli vaunoziva kuti hapana chavakakuita, ndiwakavatadzira. Yeye ndoda kutaura pamunoona kuti munhu haachinji vasikana, ari kutozviziva ipapa kuti hapana zvaakaitwa. Charida kutanga kuda kunyepera vanhu 1 something vari panapa. Wakaitwei naSisimeli iwewe? Chawakaitwa hapana. Saka usada kutanga kuti hanzi makandirwadzisa makazondidii. Wakangotanga kutuka Sisimeli out of the blue iwewe. Ukavazvuzvurudza mhuri yese. Hakuna kana apology yakadai yekuti hanzi munhu atanga ati alright, muri kuda apology. Narcissist, get away. Tinewe mukomana iwewe. Wakajaidzwa stereki. Akajaidzwa stereki mukomana uyu. Hakuna munhu, he is not even remorseful because haasi kutoziva kuti avingei panapa. Kutadza kuzvihambula. Uda uya instead yekuti uye uhwarare panapa. Wakanga waitwei in the beginning. Buda udzoke chidamdam iri kuramba kukwidza, buda udzoke. Changa itwa mukomana uyu chi? Imagine he doesn't even know what he's here for. Chaunga waitwa chacho chi? Chaunoda kuuya uchimbisa kabesu panapa uchitaura zvisina nebasa rese nekudhisirira kwawakaita vanhu. Uchitaura zvemahepisa usingazivi ezvezvimurume waSisimeli anotukwa nevanhu achinzi vebhandi. Tinomaona makomenzi wayo patinofamba mastreets. Woda kuya panapa uchida kusimbudza musoro kunge mhakure. Miswa. Kajaidzwa stereki. Nobva kuti munhu amunenge muchitamba nemuchiti FC ane mamedical reports akatora so yekuti muchapindanidza musingazivi. Muchapindanidza musingazivi nenyaya yekuda kutaura zvinhu zvamusingazivi. Makamuona neHepsi. Hepsi chaiyo, Hepsi chaiyo. Agoinda mubhawa neHepsi chaiyo. Muchadzidzei zvakawanda. Muchadzidzei zvakawanda. Taura ikoni. Muri sei Sisimeli? Ndipaitika njani? Sisimeli musaregerere swaga Sisimeli. Swaga ngaasafe. Haisi nyore yekutukirwa mubereki akakubereka 9 months. Wotukwa nekamwewo kamunhu kasina kana order, kasina kana direction. No Sisimeli, swaga gerere. Musarere Sisimeli. Kana zvitsi atopinde mukati hana kana basa. Taneta naye, taneta. Guys, you are entertaining you. What, guys? You don't tell me how to react. I don't react the same way you react. And this on the same way you react. I react my own way. I do things my own way. Don't ever expect me because I wanted him straight one-on-one. I wanted closure. And closure. And closure. Closure. Because the other day I was not interested. But today I'm ready. And this I'm quiz.
saka kuti anzi muri kumeneta muri kudai soka you should read between the lines pari kuentertainwa munhu nepasi should read between the lines anditika guys haasi tombori remorseful munhu uyu dai anga ari remorseful anga asingatombokufandinga kana kutuka kuona vari pasaidi pedu apa hapana kana munhu anochinja akadai you never reform uyu buda udzoke isuze nekunetsa kuti kukwidza budai mudzoke ina akandibhejera kati hatife takasvikirana kumaextremes uri pano akateerera iwe Fred iwe hatina kubhejerana tichiitana shamwari wakadii haachinje uyu manheru ndapinda here yeah yes and you know it's like I'm disappointed because munhu anotanga kutanzi anyway ndoda kukuti munoziva inonzi mocking yes ndo yaaita kutomoka kutouya achitotanzi anyway ungati anyway uchida chii chinonzi anyway pakusati watokutanzi I want to just hauna kutuka inini wakatuka mhuri yangu yese havana reason zuva hauna green button kuda udzoke havangosina reason no matter what or what mhuri yangu was a no go area ndimutaura hepse muri mungu wakaiona unotaura uchanotaura kuti ndakaiona uchanotaura bhande reti ndakaraona pamadumbu kana kuti kumusana kuti ucharitaura muchariprova bhande rehepse ramutaura iroro muchariprova because right now munhu haadzikamu pasocial media vananisabatidza nehepse yatisingazivi yamunoziva zivi iye yamunoziva imini hepse come on guys seikuitaitukana obvious anotaura zvaanoda kaposi kutukana anditi anotaura ndaitotaura kuti taura because I knew kuti she had nothing on me because ini naitasikatauri nyaya dziri personal I knew handina kuzoonawo angle nekuti achafunga kuti rega ndichanotaura zvandinotaura I didn't see that angle iwe utomhanya zvotanzika ane heps wakatarisa iwewe chikurarama nechigweresu cheheps aiwa hakuna chiapology chakadai so ichi chiapology ndechekurasa munhu anga ayotanga kuti hanzi ndoda kuti ndikuudzei reason atojustify asati ataura kuti ndakakutukirai ane mareason so handizive kuti mareasons achawana kupe kutuka vanhu vaasina kumbonetsana nawo vaitaura murume wenyu nevana ndingotaura ndimudonhere mukomana uyu handiti he has the bone saka ndizvozvo ndodzoka ndikoko bhora mberi zuva iri kuramba kukwidza minute nemhaka iyi nditira kudonza from the comment section zuva iri kuti if connection failed mbokubuda futi udzoke ubve palive completely udzoke taurai varipo Yeah. Do you know what? I'm actually glad that he behaved the way he behaved. Anyway, Zura is here. Let me... Meli. Yeah. Apology ndeyekumama iyo. Ndeyekumama hapana Yes. anga tombofana kukwira nonsense. Ndatsamwa paakwira, you know why? Tese tinobvumirana kuti swaga anopenga, iri benzi rinopenga. Let me tell you, vanhu vese vakateerera panapa, teererai munzwisise. Vanhu vakaita sana Poloni ava, vana Pakistan, vanorwara nepfungwa. Everything chamuri kutaura pano pasocial media, he is enjoying it. Anotofara zvisingaitikana vanhu vachichema nezita rake. It's an ego ine vanhu vakadai, so narcissistic ego. Whether ari kutukwa kana kuti ari kupraiswa kana kuti ari kuombererwa maoko, the fact that mese makaungana muchitaura zita rake, anotovhavhauka, ari kutofara kuti ndini ndiri kurira ikoko. Chero uyu munhu anoburitsa sex tape ega achidhakwa nevarume 7 vachilazwa, ndiye munhu wamungati zvenanzi that's bad attention. Kuzvibuditsira sex tape rako, that's how much you need attention. Kuzvichekeresa chete agara nezidzo rake rake rakati kwai Meli nazuva vakapa mari
kuti vanobhadhara mari yemba yamai vazuva. Ndine Aiwa. video rachipa ndinayo ndogona kukuplera paTikTok ndinomuona mavhidho akendinawo pakutonyera ndinogona kukuplera imuone akangotuka zuva chete akangotaura ini chandinoti atuke inatuke zuva ngaandituke zuva Ana Meli ngaandituke izvozvo rega ataure zvaanoda kutaura but ndangoti ndingokuudzai mese 1000 chakuti muri pano kuti zvoni kuunganira kwatakaita Pakistan uyu zvinotowo mubhabhaudza is like tiri kutoisa petrol pamoto. Whether ari kutukwa munhu anozvibuditsira 6 step ega haana basa nedignity yake. Munhu anouya kuzokumbira ruregerero zvine ma-terms and conditions ari kutoziva kuti tiri kuona kuti ari kunyepa. The fact that tese takaunganira Fred he is feeding off this. He is feeding off this. May make this the last live about Freddy. How to deal with narcissists is you don't deal with narcissists. You don't even andituke zuva ndikuda kuti andituke rega kutuke iwewe don't say his name. ndochivakutukirwa namai vavo zvogumira ipapo that will be the last. Kutaura kwatiri kuita izvezvika ari kutokutuka ndofunga atovhura live atiko takabloka hatizivi andika aiwa varipo kune vanogara varipo ini ndiri kuti let him say your name. Rega iye akutuke, rega apedze shungu. Iwewe Meli ukataura mastreets anorira, Meli ukataura vanhu vanomuka kuti tivanzwe kuti mai vari kuti kudii. Saka the fact that your powerful voice is speaking this useless. The thing is guys akaregerwa noramba achingotuka vabereki vedu achingotuka vana vedu. Saka munofunga kuti uya abatwe pasocial media. If you want to stop Freddy kuti ate zvari kuita zvazvibatwe pasocial media atukwe pasocial media munofunga kuti kumutuka pasocial media achamira unoziva Meli andinamomtuka isu atinamomtuka makonzerzi avo nekusapaanoita mburi dzavo hatinamomtuka isu kutuka kuti kumutaura kwamuri kuita Melika he is feeding off of this saka is going to get worse. Meli kana uchida kunyaradza swaga you know na why are we here? Zoa, hello my sister. Yes. Do you know what? I kind of agree and I kind of know where you're coming from. But at the end of the day, we know Kutisi Meli is going to take measures. What he's used to. But at the end of the day, yeah, but at the end of the day, because you know Melika rega swaga kutuke andika rega adurira ataure evidence, let him dig his own grave. Exactly, that's what we want. Give him rope. I can see that you guys are giving him rope enough to hang himself andika. But the fact that mromo wenyu uchiri kutaura nezva Pakistan zvakwa Melina angu andikunyepera uri kupa munhu uyu power unoziva kuti munhu anonyaradzwa sei maniwe. Iwe maniwe. Facebook. At this juncture, it's okay. You know why? Because Sis Meli, when she opens live, look how many people are here to hear this thing. This is like Zichi, like a broadcast. Because what Sis Meli is going to do behind closed doors is not going to be for everybody to see. Okay, all right. Yes. All right. Saka ndokubata kuseni ndoda zveku close doors uko. Kwete zvepano pa social media. Na ndafunga kuti ndo judgment yake. Isi judgment uyu uyu. All right, gandinyarara ndozozvi expose. Bye bye. Na zvepa Facebook munhu arangwe Facebook. Munhu arangwe Facebook ndapedza. Right guys, atiche iso Chiregai timire aite life yake ikoko vanda kuenda moendapo. Don't worry, Chiregai aite life yake andituke ikoko anditika let him tuka me ikoko. Chiregai andituke ikoko ininda kudropa ndochaja foni yangu ndiri kudzoka anditika don't worry ndinotari tuke ikoko ndikuchajerega ndinotora mpiri adapter iyasara nechimation 29% harichi paro ndakunotora adapter ndoya ndopairapa ndochaja toda kudzoka palive nhasi ndiripo kamangwana ndendiripo toda kudzoka palive because live data tafambira hatina kuzoita tazoita yanditika regai andituke ikoko anditi chiregai atituke ikoko
toendera mberi anditika ari kuziva zvaari kuita anditi ari kuziva zvaari kuita do not taringa guva mutori kumasure chimbomirai makadaro. So guys, regai tidonhe hanzi mudzoka aiwa ndikutodzoka because hatina kuita live yedu guys. Nasi Friday ka, today is Friday, so handina kutozoita live yedu hatisati taita, saka regai tidonhe iye ambotuka ikoko anditika ndoda kuisa foni yangu apa ndo pachaja ichichaja probably kangoita 60% then todzoka plus aiwa kudzoka ndikudzoka Take a commercial break of Vara Nigrikini way. One more time. Regai tichitukwa, regai tichite, regai indorata tuke ini kana tumuri yangu. Ini kana muri yangu ndo yandikuda. Right. Ndikudzoka ikwa what's the time? 18:43. 18:43. Hatingoti 7:30. Yeah? 7:30. Okay, Sis Melly, bye-bye. 7:30. All right, guys. 7:30. Mire ndinotora. Regai ndinotora tambo yangu ndise panapa. And then itodzoka. Ndudzoka na 7:30, guys. Ndudzoka na 7:30. Ndinenge ndakudzoka. 7:30 I'll be back. Anditika. Regai ndise tambo. Hanzi we uploaded, we know it. Shonda diniko. Ndine kamwana karubva kuchikoro kadikikaya. Shakira basi. Saka ndofunga kuti ndikabikire. Ndoda kudzoka nelive yedu yanhasi uko kwako kuchatoka ndizvo don't worry. Kune vanhu variko, don't worry. Ndona chimonekwa. Kune vanhu variko, don't worry. Kune variko mucomment section ikoko. Kune variko vasingatauri zvavo variko, don't worry. Saka gai ndicharge phone ndodzoka guys, handina kwokuti ndiinde nhasi. Saka tiregai ndibike ndidzoke, anditika tidzoke tichimbotukwa uko tichidzoka pano, anditika 7:30 tobatsana pano.